Guys, pachipamwe. Alright, no problem. Aiwa, tudangoonesana my joy. Anditi ngoeva discussion. Kuno long weekend ka. Yes, Sheila Chuma. How are you, Sheila Chuma? Kuno long holiday, guys. Long weekend. Mangwana tetiripo Saturday. Tetiripo. Yela? Bayetla bamuseleng bayetla. Mara wa ituri ke tsakiri wetsutsele ine 450 for dikukudze 5. So kimufile 500 550 I think for dikukudze 6 but it's 6. Oh sharp. So utsori change yaka ya 10 rand wena ke toyi batla change yaka and the inner lady interest. Inner lady interest. Sharp chomi. Kitlo bolela kire wena fela unza ono ba delivery la fela kusiya. Sharp. Hauna mai kanti? Mai hayo. Okay, kusenza lo expand the business musu usimule kustoka limai. Alright, sure. Broken soto. Yeah, it is soto sha. This is not soto. This is not sutu. This is swana. Sutu netswana zvakasiyana. Sutu netswana zvakasiyana. Plus uzoti ndirimushona. Iwo uri kugona soto yacho wakuti uri kugona soto. Wakatenga mota nesutu ere. Asi watove nemota wakapiwa nemasutu. Siri mashona isu. Ende chitswana ja isi soto ende isitombori broken. Toni yangu chete ndio inonzwika kuti handisi mutswana asi ndinotaura fluent chaiyo. But chaiyo but toni chete ndio inonzwa kuti hasi mutswana munhu. Hanza ndina mai. Chii chinonzi mai? Ana chii chinonzi mai? Right guys. Ngatingoti veduwee isati ngadendo ati takasvitara nesuro tikati atiseki namuse rugare ende chawana mumwe achisekwi nokuti mangwana zvinonge zviri kwako mangwana zviri padiaries guys. And asi toda kuti tionesane guys lawyer boy here kushamisika lawyer kushamisika lawyer kushamisika panza kuti pacheje yakadai unoshamisa esi ndini b wacho zviri sei uri sei kuzimu zviri bo guys lawyer ukaiti haiwa munhu kuti fangu utanga watsvaga nyaya dzemunhu mapending here guys usati waenda panotuzoshamisika mberi kwamajesty kuita kunge usina kurongeka hamene mumapaona osei paya guys napanonyatso kundiitira ini kulawyer unto kushamisika kesi kinyaya adisizo tetata atimbomudzi dzose ndingamudza kuti naiwe gore rakadai takazomudai ibasa rako iwaleya kutsvaka nyaya kuti uye nenyaya uchidifenda kuti pakadai womira wakadai naini hamene imuri kuonawo sei guys yatozobuda here yesisendenzi yawagona nemazuru ndizvozvo mai masai ndizvozvo handimaona but aiwa musati kwai cat family ni madhalesi aiwa tinova adopt cat family we have adopted you here. Yes, you belong here now. Tobafana kuchengeta ipano chimirira moms vanouya mama don't worry guys. Mama vanouya tofana kuchengeta ipano tichikutsura ipano mugere pano antika guys nyaya loya maiona ose imi muri kuona ose nyaya loya guys ngatitaurei tinzwe guys you are free to talk musauye pano chituka antika musauye muchituka kana wauya wochitaura nyaya nokuti nyaya iri kungotendera zvaichingotagwa nevanhu vese masitu saka tongoitaurawo asi usatuke handiti kana wauya kwanzi even maswelaizi ndatozvitaura pasina kana nguva ndatozvitaura it's okay even maswelaizi achashaya content sure ipapa maswelaizi content sure here but guys inini I miss Mai TT guys I miss Velly guys muna pata 2 days pakanyarwa kuti zi guys pata 2 days pakanyarwa kuti zi guys ndipona tona kuti fela akakosha guys ati kunyeperana izvo zvikane tsingotaura up and down muchingonyora left right and center mukakudza mukanyora Mai TT chakazadai Velly chakazadai zvino muchataura kuti kudii guys ina I already miss guys amene kuti ndinhu zvamutaura zvoti kwai vhiki rinopera tisina mbomuona guys zvinoyedza kubuda. Lawyer was sidelined neclient yake manje get family mthi aiwa pana patinowadza vanozvizati hapasi pemsindo kwai melusi get family seke adisi ndiri diaries family seke mtema ndiri diaries family andiwana but zvivana hatingaregi vana vachitambura kavari motherless naive nesi vana mai vakuru varipo tingarega vana vachita motherless
isu tiripo tinofanira kuvachengeta pano tichimirira kudzoka kwavo Mumzwaiwo handiti maona kana Mumzwaiwo azodzokawo tora hake vana vake kuti vaone pekutambira zvinomboitepi vongoita nherera shuwa isu tiripo hazviitizve hazvigoni taurai tinzwe guys fonai tinzwe orit pane uyo ari kuda kuedward gaindi edi ndiri kuedha hangu vanhu asi musatuke guys shuwa unotonyatsa kukanhingikirika sipo guys kwai tomboita naalizize nani pisi musindo wachona vanga vasingasaiti musindo wani but taingofila kuti taingoda zvavaivozvizvo guys ameno chai ameno zviri kufamba seriketiwe vari kufona pakaipa hallo dia maswera sei taswera aiwa ka iwo vanofanira kuudza loya wavo kuti unoona loya inini ndakadai nyaya dzedza2012 kaidzi kuti vakambopiwa community service vakasaiita ende loya haana kumbozvitarisawo kuti kwese uko it is too far kwese uko haana kumbozvitarisa iwo dai vakamboudza loya wavo kuti wakambopara imwe mhosva hongu unoziva kuti chii unoziva kuti nyaya iyi ndeyatwendani kwai twendani 2015 is it 2012 or 2015 pamawanga kanganwa nyaya ndeyekudhara loya anga achidefenda munhu wake achiti ngaawane community service because it is the first offense ndobva aende kwaka kunotariswa kuti iye ari fit here for community service ndobva zvazvonobuda kuti haasi fit because akapiwa imwe community service haasina kuita so what guarantee them akapiwa iyi anoita kuti yakamborega kuita iyo ya2012 but ndida kubvunzawo ipapo handizivi wangu usaloya kuti loya wacho nadziya ndokuti anga ari strong enough ini pakadaro loya akasava kuagiwawo here kuti ivowo savemutemo iraiti yavo imi warrant of arrest rakaiswa 2015 nozobata munhu 2022 rakasi right time yekuti afollow up here warrant of arrest maiti munhu anozikanwa anogara pasocial media vangosokosoka nani warrant of arrest here paanonogara vonomupa batwa nekunyepera koti because lawyer aplead achiti is the first offense lalo asina kumboplead achiti my client is the first offense that's what we are asking for lenient without saying it's the first then the it's not the first. Okay. It is actually there was actually a community service that she did not do. All right. Hey, saka zvichira kuti zvakakosha kuti kana wakambopera mhosva kudhara zvakakosha kuti utaure ugare wataura kuti ndakambopera mhosva kuna loya wako pakati kuita kuti kana maenda koti anga achiziva. Then apa manje vabva vanzi nekuti havana kuita iriyo ndeyavatiwa 3 months yavasina kunge vakaita iyo ya2015 yatiri kutaura then vavazopiwa yanhasi vavapiwa 12 months which is year vavabvisirwa 6 months saka vari kusende varifanira kugara for 9 months. Iwe ndomamirira zvakaita yabuda iyi yekuti yanhasi vapiwa 12 months vavabvisirwa 6 kwasara 6 ya2015 iyo vapiwa 3 months so 6 plus 3 9 ndo dzavapiwa. aiwa ndakati kuti mashuweti zvirimo zvitu mukaenda kubhetu wapo zviripo mukaenda kuetmetro zviripo mukaenda kubhetu wapo zvanyorwa mukoma munogori mukaenda Hey, zvakaoma hanzi appeal. Right, thank you very much. Ngetiwe vamwe masita ndazomupinda zvita kuguma patati pala ipapo. Handisizoziva kuti verdict yazopiwa ndakuchitswa yevadzoke mangwana konda kuziva kuti kwapiwa verdict kudhara. Hello kola vari pala. Hello. Zviri sei dia? Tifara makadiko. Tiri right nai. Ne
Mai TT asi chinongodiwa inotoda kutaura hangu kuti Mai TT dai vangozviita hambo apa vakuzviti ndinorashika njere hazvinyatsomeka sense because nyaya yawo iri kuti muna kuzvinzwa SIS MELLY hamuna kuzvinzwa ere siri baba kurufuta tipalai baba kurufuta sapa kuzvita kuzooneka kutohwavadzao zipano. Aiwa SIS MELLY nyaya yavo inogona kutoita dhipa because vanofana kuita humble than kuti vaite nharo. Lawyer wamuri kuti akanganisa hana kukanganisa because akapiwa community service akasaishanda SIS MELLY muri kuona. Saka mhosva irovi kusvika yakatongwa. Ini ndinoti inini kana muchindida SIS MELLY kana ndine mhosva munondiudza izviregera than kuti vanhu inini SIS MELLY takuudzai chokwadi mobloka vanhu dzimai kutsiurwa. Kana vanhu vakutsiurai ivo musavapengere because Mai TT should be humbled before dai akangoti vanhu sorry zvinhu zvakatopera kudhara. Zvino iye aitoti endai kupolisi hazvina kana basa zvino zvanovhundumira zvakawanda. Ameno ikoko neni ndotomunzwira tsitsi handisi feni yemunhu zvangu but ndamunzwira tsitsi wedu. Dai chiitararama vana havana kuijaira. Ameno kuti tongozviisawo kuna Mwari jere chero kanzi vhiki 1 rinongorwadza muriona because hakuzvikumbako kwako. But I think as for kuti vana Mai TT should be vanenge vana vagona kuve vane vanhu kusure uko vasingaita zvinhu zvanogona kubatsira vana kuti varambe vari pavagara ipapo vachimboenda vachingorarama life yangu vachimboenda handiti vana wazo. Aiwa even mwana SIS MELLY chero akagara munongoziva hapana munhu anovhara geti rudo rwamai chero vakagara havo zvakanaka whatever but vana vaya vanga vari very close naamai vavo. Saka zvinhu zvinongorwadza moziva kujeri chero akanzi 2 days haisi nzvimbo yakangonaka kugara. Haisi nzvimbo yakangonaka kugara plus zvokuti gomra kana munhu ari wrong SIS MELLY dzidzai kumuudza chokwadi kuti aiwa apa uri wrong munhu ngaaudzwewo kuitira mangwana vanhu takatotaura zvana zvedu zvikitinyana izvi takatozvitsiura takatozviudza pano kusara zuru chako kuti mukuita noizi kwamuri kuti amasititi muchitukirira hazvishande dei pane imwe plan B yamunogona kutoita izvi hazvishandi zvamuri kutoita izvi takavaudza kuti next time dzidzai kumira pachokwadi takavaudza zvedu nokuti SIS MELLY inini sisi tikati tinyore kana patinenge tichiona kuti muri wrong baba anopfeke mbwa yamunhu chichinda kutokubloga but aifanwa kungovawo munhu anodzoreka ari ngoriwo hambo ende social media muri kuona kuti inotobatsira maonero angaita because vanenge vachitoona majaji iwaya kuti vanhu how many times chirikotikola imi hamusiwe pano vanhu vepano ndichitaura kuti guys panapa panenge pane vanhu vese pasocial media ndoka ndichitaura kuti pane vanhu vese pasocial media majaji iwaya tenge tinavo mumacomment section mei munavo imomo asi munenge musingatozii. Tarisai muone SIS masekerwa ari kuitwa achibuda muzigumbakumba rere. Hakuna munhu asina social media mazivanoka. Hakuna munhu asina social media. Tarisai picture yake masekerwa ari kuita asati ambobuda vanhu vari kungomuseka kureva kuti hamufani kutyisa vanhu imweni mukuzviite tiri popular. Svikikai dzorekai because kungozviita munhu ari bhuli ari kusekwa zvisingamboiti. Saka inini handitusenzi dzangu ndiri kuti inini tikatarisa vana vaitisamba vaya vana tete children vaya tatamburudzwa nezvavo but vanhu vaya takavaziva kudhara vaya kudhara wozongoona kuti zvinhu zvacho zvakadhoroma asi ndikaita shamwari isingandiratidzi kuti ndiri wrong ndifunga kuti shamwari inenge ichindida uchingoti nepandatadza unenge uchingonzi gogo mari dzevanhu misodzi yevanhu vanhu vachingochema newe hazvizombomwiriri zvakanaka. Zvakanaka tongozviisawo kuna Mwari hedu hatina zvatingoisu tiri kumateresi. Right. Thank you very much my sister again. Vari kungofona kungonzwa vamwe maita basa vaisi vari kuwaisira zvaanofunga panapa. Munhu ari kutaura zvaanofunga vari kuda kutuka vaibva ipano
nokuti hatinambotipatukanwe vanhu pana tisikuda vanhu vanotukana dati vanhu vangotora pfungwa dzavo zvakanaka guys anomaona tichitaura zvakanaka takangomira pamwe chete kwai ana SIS MELLY matobaya ndoregerere kubaya live button wadi kunodza asijeni uko kuti mabayire mashoko mabayire ebhatani waona kuti wakodzera kwazodza ini meli pano vanodza kundarodza nandijeni kuti mabayire ebhatani vandotanga kubaya live button ukwanewe vapano tinodegere kudoribaya bhatani nokuti mabhatani achatobayiwa nomunhu wose saka iwo ndiwo pakuya kuti meli ogandesa mukodze kubaya bhatani vanhu vose vachabaya icontent kai asauzuti content icontent maselezi ose tobaya mabhatani ose achatobaya mabhatani umwe nomwe achiende content yake saka wonoshamisika kuti kwa iwo auziva kuti content inyaya kupisa inandiri ndasungwa kadii kuti kubaya mabhatani denda chini zvozvimeli wasungwa ari mujeri dei usingadi musina kutobaya live button pana iwe waita sei udondibaya bhatani rani ndodziri panyanga ndodziri panyanga nai fona itiwe vamwe nda kufona nai ungatoti kwai SIS MELLY kwai vatobaya bhatani ana meli mabaya bhatani saka udondibaye chii unondibaye mota ndibaye munhu ubaya bhatani kwai Christmas hatimbofariri hatimbofariri misfortune yomwe munhu hatimbofariri kuchambura kwomwe munhu asi ngoti dzatove pachena pazve vanongobaya tichongodisikasawo pane Cat Family ka pane Cat Family pano inongoti sungotaura zvamaonero ayowo matusensiwo zvavasingaitiwo nokuti iripo pano Cat Family inosapota guides yosapota futi Cat Family. Hello dear. Hello SIS MELLY mushe muri sei? I know you are going through a tough time. I know. Zvakaoma manje nhasi dzarinopinda here asikana shema muchitochema kaini chiwakamuningina wangu chiwamuningina usachema handiti chirega ndikudze jere nderevanhu harisi remhuka zvinowanika muningina handimaona bvino mukachema imi vakaziva kuti vana vavo vari kuchema kunze uko handimaona zvinozobetsere. It's better for you guys to be strong because ndozvitoripo motita strong for your mom handimaona kana mukatozogona nda kuZimbabwe go and see muchitovavigira toilet motosekesa motosvika muchivasekesa muchita masikisa avo muripo kuti vakanganwe madhizi anokurumidza kufamba zvino mukachema hamuchakwanisi kuti musapotani ndopa muziva hosha dzakoma muchingotuka vana zvishandi zviya kujera havabvisirwa mamanzero because kukota handinoti ikavabvisira something kujere havabvisirwa kujere handizozivi handinyandoziva kuti zvinozofamba sei kujere uku naini kujere kunozobviswa here mamwe zvavanenge vabvisirwa kukotu asi anofanirwa kunga ndofunga unobvisigwa good behavior guys panobviswa mamwe ndepapi kumwari unoratidza hanzi you can appeal so pakuapila paipayaka pakuapila vanogona kuregistrwa from vati vatikosara 9 months saka vanogona kuregistrwa from 9 months kana kuti 6 months handimaona kana kutonzi suspended kana kutopiwa fine saka there's two hope asi pakaipa asi mimi wose vana vama vaketi madha maimbotaurawo here kuti keti madha maimbotsiurawo here because tiri chiro tiri vana mai kudai tinorashika kavanangu tinorashikawo tichidavo kuti mumwewo murikona muchititsiura maimbotsiurawo here taitaura navo chero mainbox pakaitika nyaya yachienda pameseji kana kuti don't respond because handi munhu wema1 words vaitita vapindura mawords akawanda anokuti I'm okay kana kuti it's fine otonyarara akadaro saka hauna zvimwe zvinhu zvakawanda zvaunogona navo saka imi Second Family panyaya yemadzidzei zvakaoma madzidzei tadzidza zvakawandawo kuti ngatichi ngokuti haufanirwa kurarama une pressure kana kuti ini kutaura chokwadi into kungochema zvangu but nyaya iyi kana kwairi kubva confusion chaikana ndinoziva tiri kubva nepishokadepa handisikumbobvisa bandikuzwa kuti ndakabatikana stereka unotorwa neconfusion chokwadi zveshuwa unotorwa payakatanga isika kuti vakatoti vamhari kukepegwa ndisini
hatinamboti vari kunyeperwa hedu because iye handai akambotaura handahangoti aitaura here nyaya yacho but taingoti zvechiona achienda kukoti wose zvaingoenda mamusina kuexpecta ndikiri judgment yakadai fast shame so rinotambika sha but the two time anogona kuapila lawyer wake obviously kana asina kupusa hana kupusa mangwana chaiche nhasa muthu vatachifunga kugadzira appeal mangwana achienda kukoti oapila zvino ndikuona vamwe komesere sikuve mangwana kune imwe new court zvakare musingazwi ndeipi yamangwana ndinamboinzwa echimitunda ngoguma ndichiona zvesenjenje new court handamboiona hauraiti muningi naiwa tondiwati munofanira kutamba henyu pano tinokugamuchirai mufanira kutamba henyu panapa kusvika mai vauya muzoinganite musaiye kusuruvara sereki zvinopera ite phase zvinobuda zvinopera inotogara tiri kufonera namba dzangu ndina kusefiwa asi ndogara ndakatombokufonerai kudhara ndombokuzai wangu nyaya yekusaidi kwemwana wangu ndikambokuzofona futi panyaya chazoti maita program yechi ndagara ndichifona nenamba iyi Alright. Kwanza piu inoda mari aiwa zvindo basa reketi family. Kana vachitoguma wapinde yacho vanobatanidza mari. Vanobatanidza fast mari yoenda kuveta api chikuru chete chinotende nzidzike. Vanenge vachida kuti mai vavadzoke nguva ichipo. Alright munini wangu shame aiwa sorry. Udye sadza munini unoonda. Unoonda. Pakaipa shame. Guys, I can imagine very well. I can imagine. Vanhu vari kurwadziwa veduwee. Mozati kana vanhu vachida munhu wavo guys, vanhu vachida munhu wavo vanotochema musodzi chaivo. Vanenge vachitogwadziwa. Iko zvino zviimagine kajana kuti pakabaiwa chilife vomanya kudongorera vonosara vachiwa mai vachitaura. Pane gai zvakambooma ngataura chokwadi. Iko zvino panenge pasina kukuti vanofuma vachitarisira chidongorero. Hanimaona zvinotongovarwadza nokuti Kate family. Ini ndikasungwa midhari dzambatikana. Ane munobatikana halokola. Hello, Smelly. Murisei. Smelly ni ndiri munhu angari mumaraundi handisi kupa rangu nezvavasangana nazvo Mai TT. But Mai TT havakutaura ive tiri mumaraundi machona maigara mune Congo zizoro kuti vanhu vedza maravorangwa voti isusu hatichadi havadi kunzwa kuti izvo ivo ndo vaisa mutemo kuti tinofanirwa kupisa mari musi wa3 handi munoona moguma musi wa3 musi wa3 wachona ivo havapuyi kana mupuyi machona mukati muchivavinga muchivaudza kuti tipei mari yemutambo munoudziwapo kuti hamheno vaigara vakatukana nevanhu saka zvagara nyangwe naizvezvi nyangwe wangotovafonera uchivabvunza kuti tipei mari yangu unotukwa pamusoro pemari yako kudziya kana ndati handina uda kuti mamuri mumagrupu emaraundi ndakiri mugrupu emaraundi handina kupoiwana mari yedu kana zvavo vanga vasingasatauri vanga vasingasadimka vasendera meseji vanoti inini handisuka zvokuti ndipopotedzane nemi instead yekuti vazinipise vataure nevanhu zvakanaka vanga vasingaiti izvo zvinoitita vanga vasingakudaro neso tatuti isi takazvionapo kutanga patakani because maraundi amafambisiro anoita takatanga kukandira ivo ese maraundi anoitika totanga kukandira ivo maitotanga vakukana pateni saka kapatakaona munhu wechi2 wakanga ukandirwa havachauyi tikavavinga vakati hamudaro hechizvo hamundibvunzi inini pamusha pangu pana asi ndimi mamuri vana vavo zvindimi Kate family saka zvino saka let's make one thing clear Kate family andika ini ndachitokufanira ngokuakomodita ipanapa handiti asi haikona kupisa mai venyu pano handitika kana muchitaura henyu zviri mumwoyo menyu kuti mupore is allowed handitika kwete kuti makuda kupandika nokutiza mai venyu nhasi kuti vawigwa nedambudziko handiti munomira nemunhu wenyu kusvikira zvanaka handitika asi apa tirikuita kuti mumburise ziva pamwoyo penyu chete kuti mugone kumira ndakasiya kudhara because pandakatanga kutaura navo tikauza nyaya yemari yangu ndikavavinga vakandibloka vakandibloka kwete vavatondibloka saka inini ndakangokambirawo kuda zvemutambo but handisisiri Kate family ndakatobuda because inini wavo ende ndine patikati sendinovazisa sezva vari indinove pano kumadhayari hativanzwiri inini hangu hativanzwiri kuti vanhu vanenge vasingavatsikana mukapinda maraundi aondoka unoona true color yemukadzi yeyu takamira sei indakatoguta naye
Okay. Saka iwo mari yacho inda wakasara nemari kwakune chikore chemari. Tatiri kuma-round ema$100. Okay. Saka vakaita nemari yedu almost takasara tiri 5 mangu asina kubhadhara. Alright, $500. Pakaipa. Zvino mochidiko, mochingomira, mochimbokanga account yolosses vasikana, account yolosses mochingoshanda zvimwe, honai vatobhadhara musha kwavari kutobhadhara ikoko. But SIS MELLY because mari dzedu dzataiseva isamwe tikutoshanda mumadhumbe tiri muno muSouth Africa, mari dzatitiseva tichitiwo tiri kuitawo zvimwe zvinhu unotora. Dai uchitaura nevanhu vokukumbira ruregero but haukumbiri unotogadza ndikakutumirai mameseji unotoona kuti tisai tionyengera takatoita magurupu rokuti hatichivanyengererai kuti tinge tichitaura navo zvakanaka. Takuvanyengerera kuti mamukasi sei muri sei kuti enda mari ngamuda. Ya pakaipa yo. Munga manga basvika panguva yakaoma. Panga paoma. Kunotori nevamwe vakapinda vari kumamisha izvo zvatinotaura tichitaura mukunzi chiikwa Facebook. Ndiudzei tomubvunza twakapinda sei kumunzi ndakapinzwa nomumwe munhu. Izvezvi akutonedzana nemurume nekuda kwemari iyoyo. Zvakaoma. Saka inongoti afara pakadaro. Hapana munhu anofara zveshe musodzi vamwe vanhu. Sine mbisi ndikashayiwa mari ndinongofunga kuti bhazi yangu yakaenda iyo. Yeah, zvakaoma. Anyway, thank you very much. I hope kola nekutaurawo wanga wakatadza kuti wanga wazvimbigwa mufanira uchahwawo zviri nani. Zveshuwa ndinouye pane mandakarubatirwa zveshuwa ndatovavenga zvokuti handinotora nemanyangwe handina kana kukurana kuda kuvaona vachita live handisingadi because handichiziva kuti handisingasadi kana mbovaona because ndaingorwadziwa nemari yangu. Yeah, zvakaoma. Alright, Muningina, thank you very much. I hope wave nani woli kutaura uchega vamire vabude vagadzise zvinhu nemi mubhadhare mari. Iyo keti vemilesera kunzei kana vachigona kutoti vaungadze kunze vafana kukavhai. Zvinorerutsa mitoro inorema. Zvinorerutsa. Yeah. Sure. Maita basi. Alright, sharp. Yo, guys, right. Ava vari kuda kuningirira, vari kuda kufona, ndaisa nhamba. Vari kuda kufona. Asi vasikana mubva manyatso kungoyeuchidza munhu zvakare kuti kwaigara pasi hauna mari, gara pasi tumbwa. Zvakaitika kudhara guys, zvakatodarika takutomuvha on guys. Mucharamba makabatirira munhu atove kune chimwe chinhu arikugwadziwa here asikana zvishandiswa. Hello Kola. Hello dear. Hello. Right. Hello my sister, vari pafoni. Kola, hello. Kola joina uyo, hello. Maini wa joina live, hello. Hello dear. Hi, SIS MELLY. Mushe muri sei? SIS MELLY ndine question. Isusu netiri kuudzwa kunzi ye usafile so. Vanhu vobva vakaluza pamunhu wani. Aiwa, hatina hedu kuti musafile so Kola. How did you say that? 31 years musatuke chete uyai kutaure zvipamwe penyu. But kana utiri kufarawo ngatifariwo because takaluza nezvi zvakawanda pamusaka pemunhu wani. True Kola. Takuona kuti izvona tatoluza hope nenyaya yekuti izvona taiti justice system haisi kushanda usiku. But ese taane hope because handipesera taromba tichida kuuraya munhu zvinhu zvemupenyu. But yezinezvi taane hope yekuti way inoshanda. Saka tiri kutofara inini and 99 others. Very happy. Saka imimi Kola mirai. Inini muruda kuti inini ndakagara pano nditi ngatitei party guys yekuti Mai TT vasungwa. Taura ichokwadi vasikana, taura ichokwadi. Muruda kuti inini ndakagara imimi nyatsotaura ichokwadi. Ndigere pano apa ndobva ndati guys, gudo rakasinga pasi, mashampagne, Mai TT vasungwa. Good. I'm also that inini aiwa good. Asi zveiwaika, asika Kola iwaika. Ivi munemi vanhu vakaita comment section musati paisime kutonga zviripe. Muri makundidza kuti inini ndiri host. Muri kupabata ndiri host. Handigoni kuya pano ndoti yay! Ngatifarei guys. Imi munobvumirwa kufara. Handitika ini ndobvumirwa kudzoredzera ndiri host.
ndiri host guys. Handi muri kuzwisisa. Saka moti batawe papo moti batisisawo. Taura ikola pesai. Aiwa. Androsa ngai. All right, no problem. You are allowed to feel to feel what you want to feel. And the moreover, it is a kuti kumchenda Netflix. And it Netflix kukuno ya sokutwa straight away ya sokutwa most of the time ngosiya namo ziwa. Netflix anga ichotamba music ichojamba ichopara yes. And mana ina amba ndigoni izvozvo. Yeah. And izvozvo goniwo. Asito zvangu kuti ina ndingarambidzi nokutipana papa madaizi. Varipo vakaonda vakatochemawo kwandiri. Ninyaya yechiyo kusisimeni mari dzanyira mari dzanyira handingagona kuti ndicelebrate pari pamberi pana asi henyu munobvumidzwa chi muma-comment section imo munobvumidzwa Yeah, true. Amen. Thank you, Kola. Okay, thank you so Good. much. Okay. Good. At least Kola ka changam. Kola changam. Hana kipo. Hi dear. Hello, Smelly. Yes, what do you say? Right. Ni zangu ndiri kumwari vavawanira nyasha chaicho. Naini. Because zvinenge zvakaoma kuti vana vakajaira kugara namai pamba every day. Zvaravira mama havapo zvinhu zvinongorwadza. Handina zvangu mashoko akawanda but handiti zvangu peni yavo asi zvinenge kungorwadza kwazvinoita. Ndinoona ngati sesu tinenge tiri kuSouth Africa. Wonyatsoona kuti mwana ndamusiya kuZimbabwe. Wotora time tisina kumuona zvinorwadza. Zvorwadza sure Kola. Thank you very much. Ini guys ndikuya kunyaradzana niona muchema. Inini I'm here to nyaradzana muchema. Ndikuzvinyaradzira nhangu ari kuchema panapa. Please leave me alone. Ini ndikuya kuzonyaradzana muchema. Hello Kola. Hello my sister. Hello, Sisi Melly, what do you say? Did it right? Dear, what do you say? Ask me what Shema. I said Sisi Melly. All right. Yes, I feel sorry like any other woman akaberekwa hake kuti vana vapinda patight, but ini nangu I really wish to say this. Tiri one of the ini nangu ndiri mudiaries are very quiet, but I've met you, we went kuma ngirikini yeJoburg ladies. Ya dina yatakaita. But anyway, I think this should be a lesson to us, especially Zimbabwean women. Why I'm not really worried about this woman is the pressure that she caused. Kune vamwe vanhu munoziva kuti vanoti kutarisa semasocialites izvozvo and they take you as their role models. True. Very true. If you continue uchiita fake life, yes, pane mamwe unfortunate incidents like maybe zveshuwawo she was akanyeperwa nemurume uya tinashe and all sorts of things, but this woman consistently was I portray a fake life on Facebook. Number one. And tine vamwe vanhu vasingafunge beyond zvavanenge vachiona. Social media ndo zvayakaipira. Anditi tine vamwe vanhu vasingafunge beyond pazvinenge zvichionekwa beyond like zviri kumashure kweFacebook. Anditi and a lot of people, a lot of young ladies, so tiri machembere tisu tinotukwa mumba munotukwa wasiri machembere people are under pressure because of what they see on social media. And instead of being a role model, you could okay, I'm a single mother, young single mother, within my means and everything. I don't extremes. And it pressure. This should be a lesson. What you see on social media is not real life to people, especially to us young women Zimbabweans. Number one. Number two, if Mukatarisaka, of late, this woman caused social media in Zimbabwe, to be honest, to be toxic. To be toxic. Mukatasa zvekuti fights with a lot of socialites. I don't want to mention Vana Ketina, Vana Olinda. It was always chaotic because of at what time. Where some of us, we are professionals, and it manopinda avo kuvairairwa pa social media. And it sometimes you find like a headache. What is happening on this social media in Zimbabwean community?
inogara chingotukanwa, but she was one of the people that caused this commotion yekuti there is no love among Zimbabweans. We are all known now kuti hatidanani. Why? Because of these people vanenge vachirarama fake life uku vari kutuka vanhu. I don't know. Inini zvangu, to be honest, yes, I wouldn't wish death on anyone, even prison on anyone, especially a mother. But I think she should learn from this. My followers actually, whatever, they should also take a lesson out of this. Apart from my followers, Isusu as the general Zimbabwean community, we should take a lesson out of this. Okay. And yes, social media, but do we need to put pressure on other people? Do we need to put to make it fake? To pretend that all is well? We are not portraying my difficulties that we are actually facing. South Africa, but really, because what was on I better foot Chirungo pressurize vanhu vachiti ina ndiende kunoshanda diaspora kuchando, but uri kuitei? How are you surviving? Saka inini zvangu, my core personally is just to say, guys, especially as Zimbabwean ladies, let's take a lesson out of this. Rarama within your means. Rarama within your means. Izvozvo zvauri ndizvozvo zvawakapiwa naMwari. You don't need also to show off. Apana, you don't need to prove anyone. Just live within your means, and that's it. Yeah. That's all my whole. I've got family, I've got friends who I know that they are dying today. They are crying that love this woman. I got to like her, especially Paita Maskita. But Bagatanga, this chaos. Maskits were good. It was those right entertainer. We want those jokes, Maskits are right and stuff. But Bagatanga, this whole series, there was nothing to learn from her. Yeah. Besides giving people, especially young women, pressure, SIS MELLY. Besides apart of she knows that, okay, fine. How many people are crying? Why are they not feeling sorry for her? It's because why? Because you wanted to show off social media. In today, even if I support our but I would never to look after your children. Ana joy pipe try that fundraising. Pakabuda marere. Iyo my friends acho anonzima 1 million. Pane mari yavakaburitsa here. Pakatotora shuwa futi even lesson. Mafanzi ndio mama anogwadzawo zvenyu. Mafanzi sorry yenyu zvikiti murimo but nemo munogwadza shuwa. Nekuwanda kwamakaita shuwa mari iyi it was nothing. It was nothing. Dollar per month, it was nothing. Because nyaya yasungirwa nasika, it was nyaya 10,000, right? $10,000. It was nothing, my fans, truly speaking. Kana dei maida zvenyu. Instead yekutuka makakonverta kutuka into mari. It was nothing. Dollar, just $1 per month. Yaikwana. Mukasara nechange yekuti mama chinda munoodha mabheri. Mutange kuti zvimabhero zvamakamboita kumachaina zviya zvaitobuda. SIS MELLY inoti kuti ndoda kutuka vanhu. Zvikiti vanhu vasina kana chikoro kana kuti vanhu vanongo ndivava vanhu vanongoda kuemba life yevamwe vanhu. Saka vaitofunga kuti zvaari kurarama izvi zviri correct. Full stop. Let's call a spade a spade. Vanhu vanoda kurarama upenyu husiri hwavo. Chete. These people that really don't love her, but right on supporters is really wrong because I don't know. It's sad because it's our Zimbabwean community and put pressure vana vezera rako vanenge vachifungidzira kuti anything is possible.
vakadzana ndanochema kuti kwendiri kutadza kuzviita sei vachi iwowo une mota dzekuhaya uri kuroja you know these things sometimes but nafanza saying I'm not a socialite, but I don't really understand why socialites want to portray life yavasiri kurarama. Some friends are saying we tried to help Mari and it Mari, but akatiti musabvise mari nichenda kushanda, I don't need to beg. So they are saying they tried though. This woman was a hustler, SIS MELLY, and she was a hustler. Airarama just like any other people, like kuZimbabwe vanorarama nehustles zvatinoziva. And problem yakauya paakada kuramba achifadza mafenzi. Probably it's just my assumption. Probably even pamakavharwa nemurume uya zvaaitaura zviya zvekuti kune mari yavakanga vachinzi iri kuexpect pana Tinashe. Saka then she decided kupota achikwereta achifunga kuti vachaidzosera. Eventually then akatowira. Because baba havasisipo iwo wasara nezvikwereti. Iriwo issue yekuti maZimbabweans tinoda kungomhanya but Kola, now I don't know, maybe I'm overthinking. Pane munhu ambotaura patatanga live achiti ataura kuti ndombopota ndichirasika njere. Could it be true? It could be mental health. Yes, because we can judge harshly. Pamwe ataura chokwadi kukotuku. Anmona kuti ndombopota ndichirasika njere. We don't know now. Tokona funga tenge guys. Tokona funga tenge iri way escape andika pamanga chitaura chokwadi. SIS MELLY zvacho unogona kufunga ndezvechokwadi. Bhozi mukatarisa kuti SIS MELLY kana chiri chokwadi chekuti munhu anonotora mota yekuhaya unoibatisa kumunhu achiti imota yake wobwenda unoisa passport unenge uine mental health yekuti you can't accept who you are unoenda kuma extremes. But guys, musatenga mati nema guys. Ngatiwonesanei pana patikutaura in general discussion ga. Ngatiwonesanei guys. Munoti nema imimi nyatsokufungai guys. Kunotora mota yemunhu. Mirai kuenda kumunhu. Wonobatsa passport nzati ine fake ndikiri mukati. Right? Toti that one is normal. And kunotora mota yekaseo haya. Wonobatisa kune mumwe munhu wakakwereta guys. Ngatauri chokwadi papo guys. Mungangoti kwai kunye pakanyatsokufungai guys. Let's go deeper guys. Ngatione zviri beyond. Yes, kuti kuindisa passport is one thing. Kunotora mota yekahaya guys. Wonobatisa munhu wechimbazo. Ngatauri chokwadi papo. Kwanzi kuba naibeti. Kwakusiri kuba nokuti kuba ndokuti ukabaka unobvatiza woenda akatoisiya kunge zviri normal akakwira ndege yake akaenda kuAmerica kunge zviri normal guys. Pane mental health issue apa mungazvirambe yenyuka but koti kwanogona kubatana chokwadi. Amen. Anyway, SIS MELLY, I will not again ndipe vamwe mukana but ini ndongoti veduwee vakadzi vekuZimbabwe ngatidzidzei kuzvishanira nekurarama upenyu hwandinawo kwete kurarama upenyu hwandinenge uda kuonekwa naniki. Right. Thank you very much, Kola. Mataura zviri deep. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Go pakaipa. Right. Mine ndibofonera vava kungondifonera pekuti kwandavatuma vacho vawana munhu wachiri. Mirai guys, ndokufonera back. Wese afona makozi nyawandisa and I'm calling you back. Yebo. Madi. Pakawash. Saka ndikuziva mina ndivafonere. Kuvafamba chinde. Mirai guys, visari kumakozi akawandisa ndokufonera ibeki. Mirai ndifonere beki ndimbofonera munhu ari kuningirira. Munhu ari zvakaoma veduwee. Vanhu chiko. Ndipiko namba iya. Nonchaiwana pasara makozi kudai. Ukwaka ikan refo BP kirile kwa batu kirile for
kawashi ko Tuscan guys. Kikubuleletse kari opposite Max Kitchen. No, hayi shapo. Khale bana tikona no bana bafuna ngibara khona le motho khale re lifa. Last time a ke khantse ke mo gaufi le ko teng kwa. Ke tswa somewhere ke be ke re kopana ko teng. All right. Ya ko Max Kitchen ne re be tsena mo complex ya Tuscan akere. And then re be ya ko kawash re tlo bona kawash ko teng. Re be ya ko kawash ba teng ko teng. Sharp. Right. Again, phone le big one for now. Utangane uphi zwino ni mawandira ita makoze ibudai. Hello dear. Hello. Hello. Yes, what do you say? Aiwa, Mai TT zvakatoshota. Vanotopenga fungai kuti ekutanga pavakaita pressure vana madam boss vavaitira bridal shower ivo vakadzokorera futi vachitora mari dzevanhu muri kuzviona. Birthday bash yavakaita iya a lot of money yavakashandisa yaifanira kunge iri yemaronzi evanhu. How can you use someone's money sesimeli iwo chiziva kuti kubasa kwacho hauendi mashops acho uri kunyepera vanhu magonyeti uri kunyepera vanhu. Aiwa, I think havana kukwana. Anditi havana kukwana. Alright. Njere ishoma plus kunyanya kuda kuita show off iwo usina kana send usina kana payslip vaifojera even mari yepafacebook vainyepera mai vai. Wakaipa manje konde ndimutya wanipa Instagram tine makonde ndishemo bwa pano makonde ndanopera pano pano tine makonde asingaichi asi kuti iri kungorira iyi saka titombofamba ona iyoyi. Exactly. Famba inayo simeli atokurira anta akazvipa kuti arire garire. Ya pakaipa kola hora itengu but guys boterewo zvitagwana kola uyu chite tichiona kwese guys kwanza kana uya but ameno naimi guys imi manese kuchando imi manese kuchando nemadhokita kuchando mboya ipano pattern inofamba sei pattern yemental health inofamba sei come and tell us tinozonzwisisa because sometimes mungangoita munhu ashili guys ka pane something chiriro mumusoro make sezvo ataura kuti ndine mental health ndinombomanya kungwa hanti ndiye ataura ndisirini ndiye azvitaura. Hello kola. Yes dear. Hello. Yes, ndikuzwa. Sisimeli ndakubona kuti Mai TT vakaura va she deserves whatever coming her way because kana vanhu vachitanzi vana Mai TT vachazodii ko vana vakasiyiwa nevanhu vakadyira mari funga kuti munhu unenge uri diaspora wakasiya mwana wako mudiki wakatomutsvagira even musikana webasa achitotambura kuti odii omubhadhara sei and then vakutanga kungoti hanzi vana Mai TT vane basa rei akaura ndinoti amama Mai TT anzwa bhaatenda ndinavana remorse akaura uya rabhai. Zvakaoma guys andina kungozvinzwira moga anomuona. Hapana umira mushi. Hello dear. Yes, what do you say? Ndiri right. Ngoti bwebu 2 minutes makoza akawandisa kuti ndaipa papa. Ini ndangotara hangu kuti Mai TT that justice is being served. Nekuti zvawakaita zvinoratidza kuti she's a criminal and she's a con woman. Nekuti and she's not even remorseful and a big liar. Saka zvese zviri kuitika maybe zvichaita kuti vapinde mugwara kwaro. Nekuti munhu pamwe atoda kuti chinhu chiitike kwaari kuti anyatse kutwasuka. Saka ngavasangana nemutongo wavo zvekuvanzira TT zvongatimbomira izvi. Nekuti chero vanhu vacho vavakatika hapana vanhu vari kuvanzira TT vana vavo vari kutotamburawo. Saka zvakaitwa kune vamwe ngazviitwewo kwavari nekuti hapana vari kupirira. Okay, right. Thank you very much. Mataura point and out something right. Mamunzwa guys zvataura. Ati hanzi ataura point yekuti hanzi izvo. Ati
pamwe zvakaitika izvi zvakafunga kuti zviitike kuti vadzidze one or two things. Ini guys ndingobata pose based on zvamuri kutaura inini. Anogona kuve right kola uyu. Nokuti fungai zvakaitwa pana ndikiri zvakaitwa pana Paulo guys. Paulo achiri kunzi Sauro akanga ari munhu aifamba achiuraya vanhu murodhi, makristu achiponda achinetsa achihliwa zvisingaiti, vanhu vachimutya vachimukundikanda. Hanimona asi kwakakosera munhu wani akanga achigona kuti amudzikamise. Mwari vakamutora vakamuchinja vakamupa zita kuti Saul Paul handika vakamudirecta everything vakaita redirect everything. Pamwe guys zvinogona kuve zviri zvaMwari izvi kuti vanhu vanetsekana vanhu vachema pamwe ukanopinda mukati umu inini ndopaunoona self your inner self uri mukati momo uri wega. Zvinogona kutogona kusazvinzwisa isu vanhu handimona but Mwari vane vazvitozviita kuti mese makundikana mese zvenyu mazama matadza kwasara munhu wani kokuti hakuna kwachakwanisa kuti utize. Handimaona saka toda kuti tiongorore zvinhu zvine nzira dzese. Handimaona dzese ini ndokona sati ndobvumirana naKola apapo. One ndabvumirana nekupota achirasika njere uya ndikubvumirana naye. Two ndobvumirana naKola uyu nokuti pamwe zvikuitika izvi Mwari andika zvakaitika for a reason. Ndikuda kubvumirana naye futi gaitibowa vanhu chinda vakadaro. Mapoints ari kuuya. Hello dear. Sis Melly. Mesi muri sei? Sis Melly uyo Kola anyepa nyema dziri pachena hazvina mbonzi anorasika njere. Okay. That's loss of memory. Oh, kutanga mupota chikangamwa. Alright. Yes. Anokangamwa tingaite sezveno akatadza asi zvimwe zvinhu ngatisanyepei haana kunzi zvoni anorasa njere, loss of memory. Okay, anombokanga saka zvinogona kuita Kola kuti paakatora madzivana akakangamwa dzinde madzivana akasanzusei. Hauzvioni? Inogona kudaro inini pane avo vari kuchema kuti vana tichitaurirana chinonzi chokwadi pamberi paMwari. Vese vakadzi vamuri kuona vari mujeri vaiva vakasiya vana, vamwe vakatosiya vana vasina vanotarisa. Amai titi she is lucky, amai vake baba vake vapenyu vanochengeta vana. Amai titi ari kupikira mhosva yaari kuziva kuti akaita ende ukapara mhosva Sis Melly unotarisira kuti namba dzakapinwa pamwe papo. Ukaita mhosva nditi unonzi uiripire mhosva. Unoripa ndizvozvo mushongo wemhosva kuripa. Unoripira mhosva yako hapana chinotemedza kana chinoita sei. Aiwa aripira mhosva dzake akataura kuvanhu akati wese akuona ine mhosva ngaende kupe polisi. Pamwe anga akanganwa kuti kune nyaya ipendini iriko yemota yakanga pamwe izvi pakatotora mota kaisa pakatofunga kuti mota yake handisi munhu ane memory loss. Asi iye kupara mhosva munhu anoenda kujeri. Vanhu ngavasati vana vake chipamgona kuna vakainterviewa naTT the last time. Vanemwe vakazvarira mujeri vane mwana mutete avakasungirwa mhosva yavasina kupara. Akujeri kunoenda usina kupara. Saka vari kuchema kuti vana handizivi kuti ameno kuti ivo amai titi ndo vane vana vega vane ropa here, vamwe vana vese kunyika vane vana vari kujeri havana ropa. Vabereki vake variko vanochengeta vana, apikira mhosva yaari kuziva kuti akaita akadyira vanhu mari, vanhu vachichema. Chimbofungaiwo kuti Mwari wake chete wega iye amai titi ndiye anomunzwa kudyira vanhu vakawanda kudaro mari, dzimwe inherera dzimwe ishirikadzi dzaakadyira mari. Saka misodzi yevanhu ivavo yangoenda hayo mahara, iye ndiye ana Mwari. Ngatisadaro zvikiti ngazviite zvichifunga sometimes. Chinongoti muri pakuziva kuti chingoma chinorira chiti kwangu achiti koumwe koumwe. Saka zvikiti zviri kuti chingoma chikurira chiti kwamai vedu zvokuti kwanhingi izvo zvatove dhirama. Sis Melly chinorira chichiti kwamai venyu. Remember kuti kune watisingaone Mwari mutongi. Nguva yako inosvika tete. Nguva yako inosvika unogona kuita sei ugoita sei asi nguva yako inosvika. Ndimi manga munditaura naBhaibheri manje mubanja. Ndizvo. Aiwa adzidza zvake ndokuti adzidze. Aiwa kujeri kokoko zvake hai anonodzidza uko ndokunonodzidzwa chidzidzo hauya achizviita. Thank you Sis Melly. Zvakoma. Thank you very much Kola. Thank you. Ini ndinoshungudzika guys nezvandaona gadhijeri yachiita kuti achirama kuzoti vane kujeri vanomuita sei gadhijeri uya utodimwe wakaipa uya
gadzira ndaona uya unto nemwe wakaipa kuzoti vave mukati unovaita bhora chaiko chaiko. Hello kola. Hello SIS MELLY pakadikwa. Ndindaiti muri sei? Ndinitaka hangu inini ndapinda handisi hangu kuti ndikeniani kana kuti yani andisapindawo. Ichiko igogogo makosa kwata ingoti 2 minutes tiwanopinza vamwe. Aya ndikumbogara ndamoya muri chititoonekane kune vamwe vanhu vari kubvanya kange panzi pafadheri. But kune dzimwe hama dzikuwani vava vari kudaro dzakafira mujeri dzisinazadzapara. Kune vamwe vanhu vane vana vari kutambura zvekutoti kumba chaiko hakuna kana anotomboona kana ane shuga. Vakasara vachibata pazvivharo nekudii nekuda kwokuti baba kana mai vaendera vapa pambudzi akapiwa makore ekujeri. Uyu mota dzake aidzika atinyatsoziva kuti ndikadai zvinochisvika kupi. Vanhu vakamuzvezeresa for a long time vachiti gogo. Ngatimbofunga kuti besides dhura vanhu vakani vari kutambura kujeri vari kusasa and background yavo ine vanhu kuti hakuna kana anotomborangarira. Manje yavatarwa neZimbabwe yese vana vari kutaurwa vakura. Imagine kune mumwe munhu akasiya mwana pamwe achingobva kuzvaro kanza ane 3 months ezvinane 9 ari kujeri. Munhu nemhosva yake handisi kuti hakudai asimba kana tachibva zvimwe zvacho ngatimbofungewo kuti. Alright, thank you very much Kola. Thank you very much Kola, tipe vamwe mukana. Thank you very much, tipe vamwe mukana. Alright, sharp. Pakaipa hapana kumira mushe. Hai. Mira Kola, mira ava vanhu nemi unorashika zvandogara imona zvandogara kuzai zvakagesi kuti mukanohodha mukatengesera vanhu nzvimbo dzamunogara munoita mari. Ndogara chikudzani mukona munhu uyu wandiri kutengera huku uzvo mugari wemuno muzvago muno haazivi muno makakurira haazivi muno haazivi mira ndokufonera haazivi muno haazivi hatozivi asi ndo maakakurira muno ndo maakazvarirwa umutusha kuti zviri kufamba sei. Pandoti ndemoteka zvinhu muchita marikeshe muchatengesera haazivi taundi muchiti ndoreva nhema aripiko izvozvo ndiri kutomutsvaga vana vauhwane chandi vakangomira uku munhu asingabatiki kana ndimiwo moti zvinhu zvine senzi izvozvo. Apa vanhu ngavaudza kuti musafone ndiri kuda kutombozama kufonera munhu naye uripi vana zvovauhwane nikikiri nechando varipo paya. Mirai guys ndokufonera bheki. Ndokufonera ibheki. Topindi zvinhu zvacho haisana mbona zvakadaro. Maishax Ubakirile? Refoting Alright, sharp. Tigaiti chifonera vanhu manje. Ndakufonera ibheki guys ukauya 2 minutes anditi kuti mwese mutaure 2 minutes ndozati mwese muri kutsva mukati muri kuwakutsva izvi ndizvo zviri kupisa kaidzi muri kuwakutsva kuti mwane kutaura. Ndikakufonera kukurumidza kubata kandegaro kuti no, pana manager uri right fire. She needed a manager to control things. Pana manager uri 100% right. She needed a manager. Vanhu vari kuita zvokufona Lucinda ndiri kutya kuti kuedha vanhu muchifonesa panoita confusion. Saka ndikakufonera ukasabata fona kuti ndakune the next because makosa chino akawandisa ndingamagoni. Alright. Titoro. Hello dear. Yes, muri sei? Right Sam. Yati vanhu vari kungochema idzo 9 wadzi dzapiwa itiko baba vemadivi vemagonyeti vari kunzi vapinda muHarare nhasi vakupinda yavo koti mangwana. Hey, saka vakapinda vemagonyeti ava vakaedha vangwana muri kuti panogona kuitwa sei? Panogona kutongwa iwe dzikwa futi pamusoro penai? Kana 60 years
FIFA nevazungu. Ayo. Veduwee. Vachadzoka FIFA roorwa. Ngaaende munogadzirwe kuzvishandira. Imi muri kuti ane mental illness yeiko mental illness. Handina kudaro. Ndawa kuti ndo zvazvakasvika kutogwa kukoti kuti ati loss of memory. Ngaatikwanise izvo zvakarambisa munin'ina wangu nenyaya yemari yeround 10,000 units. Murume akatenda kana uda kudzoka pano uchadzoka ne10,000 units. Handina kana tsitsi. Inoziwa sura rake riya randakati ndikauya kuZimbabwe ndoda kurikwatura matako nepakati. Ndakafona mwemiri akati imi tata hatina mari murida kuchichisa seko achidairo nezuva serakuenda pasai. Ndikati ndikauya ikoko ndoda kukwatura matako nepakati kana ndauya kuZimbabwe ikoko. Mama mari yanga iri kwe 10,000 US. Munin'ina wangu. Izvozvo munin'ina wangu ari kumba uku. Yemaraudzi. Yemaraudzi. Murume akati zvori kana uchida kuuya nemari kana uda kudzoka pano mari yakakupa mberi. Vaida kutenga stand. Ndambomurambidza kuti ndezvechibasa akati nomura magaketi madharambodaro. Ndikati chengeta mari mumba. Zvakasiyana nekuchengeta mari mumba. Akati aiwa ndokuti itenderere zviro ndezvipi yese kwapo 10,000. Muri kuti ari kuZimbabwe anofanga ari kunyika kwamuruku akabva adzokera kuZimbabwe uye nemari iyo pano. Anogara kuZimbabwe nemurume wake. Okay. All right. Ndakuita maraundi ndikati chengeta mari mumba. Chengeta mari mumba. Akati aiwa mari ndokuti itenderera maraundi anoti ndikati iwe 10 months chingochengeta mari. Murume chakati ndaimai munoziva here munhu ndikati ndochita ikoko munhu ndamuudza aramba kuti izvo zvarongopona achikuwa ini nezvo ndichabhise kutengera mwana mapamba nechimurume asi kunza kana seni akati ndikuda mari iyoyo yakakwana nekunzwa tsitsi ndakushitinorifa saka hapana tsitsi dzatinomuka ngaaorere ikoko ngavatowedzera mamwe makore. Saka makafona imi mukaichina wasi mati makaichina wasi ndakafona ka wasi ndiye anodaira foni wasi ndiye anodaira foni asvikanza anopindura rasaka wasi iye Felicitas ndakati hatina mari saka mudochengeta sei ndikati munogotsaona mari iyo ndovapesha vanhu ndosara mari Felicitas kanti imi manzwa kuti hatina mari anochengeta humwe dzangu ndikamushauda zvekuti zvinova ndakazomuti ndikauya ikoko kuda kukwatsura matako nepakati akati kudii angoti hapana zvamunogotita hapana zvamunogotita kuseri kwaive nehondo kudzata tisingazivi Felisa munoziva imbavha chaiyo chaiyo professional thief kuruvhani ganvoka mbavha chaiyo chaiyo mbavha ndifo kuti kana mai vake vari kumbochema ini zaita dheko paroti manje wasi ucharo kugwamaridza vanhu muharare uchangorohwa akadambuka madhireza yaya achifira nyaya dzeswere dzekudarisa reception ichidavire kusuwa pori kwatsura matako nepakati asi maidorese muda kuti kwatsura matako here nepakati SIS-MELLY ndakanga ndatsamwa ndizorovesi zvangu munhu pandakanga ndatsamwa kokuzopindura handina mari yacho saka mboda kuti ndiita sei ndikati saka waidyire chimari dzavanhu one izvozvo munin'ina wangu asiyani saka kana inewo ndakatoisiya zvoshandisire saka handina tsitsi dzandinobvonzwa ngaaorere ikoko ngaaorere ikoko zvinhu zvacharohwa wasu acharohwa nevanhu vachirohwa nyaya idzi dzakaoma asikana ngaatokwira imuroti wasi zvimurudaro ini wasambohotoona plani kapa ngaapire basa ine bocha kusha kwavo ndio kumusha kwavo kubocha betsere munhu ameno kwamutaro ndiye anenge ine foni Mai TT achiita basa resi ndiye next ndiyara vari kuenda vese kuchitira all right Kola, thank you very much. Thank you very much. You kwanzi SIS-MELLY makoma achaboti raini mazodzoka anodzoka paraini mazi asi koma mangu handina asimboti vanhu vari kutaura pfungwa dzavo handikwanisa kuva ndokutoti nyaya dzizvi dzipere regai vanhu vataure zviri pamwoyo pavo
chinyaya dzipere otherwise vacharamba chingotendera mapeji achingorota chikutaura chichounirwa muendi ndikai chingopedzera panapa panapa pana stepmother. Hello dear. Hello, ini ndiri kuti Mai TT vakakurumidza kuzvibhiga, vakakurumidza kufungidzira kuti vaita mari. And nefemu yavainayo vakabva vafunga kuti she's above the law. I'm sure pane macases akawanda avaendera kukoti vachibudirira. Saka vakabva vafungidzira kuti hakuna chinomuwana, zvese anokunda, zvese hapana chinombobata. And the confusion iri kuita vanhu vari kuita problems zvakafanana collabo. Unofarira kusungwa kwemunhu, munhu angachibhadhira zvikwereti. Saka zvasungwa kudai muchaiwana kupi mari yacho. Instead yekuti vari kufanira kutofara tisina zvikwereti. Tisina kukwereti kwatisi kufanira kuti ngasunga angaanisa. But vane zvikwereti makapusa. Mukaona because handiti macases emaraundi akadzi akasina kunyorwana pasi ende zvazvisiri pamutemo handiti ndobva hanzi haana basi haana eni mheno kuti angapresentwe sei kukoti handitika nyaya dzakumusungirira ndedzekumumbavha nemafraud akaita aya kwete dzemaraundi zvakaoma right. Vanhu muri kuti malive dzeduwari kuti nyaya iyi iri kupisa saka kwese kuchaitwa malive iyo zvimasweleka changochinjana kuti ndingachidonha mwachipindawo mwachidonhawo nhasi usiku wese hamubati tikati makona long weekend kuno South Africa navaindi pabasa saka nhasi munotogadzirira usiku hwese munenge muchitenderera muchikutendera zviri chidonhawo chero nenge achipinda palive vanimona achidonhawo ketina achipinda palive keti achidonhawo kuda joni achipindawo pameno zvichingona zvaameno nokuti munhu wese but ipapo ndo patoda pagadziriswe ipapo ndo pada kuti pagadziriswe guys. I know kuti zvikiti muri mu comment section but nemambomira yekuti babs uri mukoma wangu but ndinatombonyatsa kuteerera andiwana umbonyatsa kuteerera babs timbo atisi kuti venga atinivengi munhu isusu kana kuti but kazhinji kachonaka chinovengwa zvinenge zviri zvicho and let's call chakaipa to order guys nokuti kana pachingokuzirira andika chingokuzirira kuti chakazodai chakanaka chakadai guys tinoramba chingodestroya munhu hanzi kune tiri malife animaona tinodestroya munhu hati epetsei ukoni ndozvanaida kutaura kuti vari kufara timbodudzewo SIS MELLY kuti kana vanhu vamaraundi zvasungwa kudai tomboti vemangwani wadzonzi wawedzerwa 2 years tomboti vemaraundi muchaita sei pamari kune kwakutonyuravo kune kwakutonyura kune kwakutonyura saka vari kufanira kufara ndisu tisina zvikwereti kwete vemaraundi abva kukata havemari vanyura zvavo nemari hapana paichabuda asi inini ndiri kukudzokera bheki panyaya dzemari apa kuti nokuti ustill as long chero akapinda mujeri akabuda as long noti nyaya dzapikira hadzisi nyaya dzemari dzemaraundi akaramba vanhu vachingogurumuna saizvozvi achingobuda anosvikonoona kuti tinotokanga muri Mai TT. Saka ndiri kuti vanhu vekate family ngaite something vakavhe mai vari mujeri muchikavha zvikwereti zviri kuzokuchipa vanhu inini kufunga kwanguka chiri kutodiwa apa ndiMai TT kuti amedze pride yake kuimedza chaiko chaiko because zvinhu zvese zvine hasha dzakaita vanhu is because of pride yake nekutaurisa aifanira kuvhara muromo wake apologize kutoenda palive chaipo apologize kuvanhu veduwee ndiregerere iwo veduwee sorry veduwee ndakakukanganisirae veduwee ndiri kubhadhara pane kuramba uchingoposta mapicha inini zvakafanana neuyo akarambwa nemurume uyo anotambudzika ashaya mari asi naikona iwo unopota mapicha asi naikona pane zvandafunga pane zvanyogwa nomwe munhu vanhu vari kubuda kujeri nevaamnesty munoti agoni kubuda neamnesty kuti chaitwa ndototi kungofungawo kuona nekuti handivainechina kuti unogona kuba uchika abuda neamnesty modi hazvo ameno nyasha dzake dzikawanzwa ameno pamwe ini dai nditori nechikiti ndichikwanisa kumadzaisa ndaitomudza kuti hati haana chikoro chaakaenda haana posika ndaitomudza kuti chitotanga kustada since ane 5 O levels ototanga kutoita degree rake amino whatever chaanostarta sada ari ukoko paanobuda anenge ane pekubata because paachabuda ndiipi company ichada kudhila naye ndevapi vanhu vachada kuasosieta naye iwo ma1 million followers anenge ari kwera asikana munenge muchipo
tinenge tiripo kwatinoendepi tichikuona kawana achikotiitira malive hatina kwatinoenda. Mirirai mai vadzoke shuwa, mirirai mamai mutori loyawo, mirirai mama wadzoke. Tinomira hatina kwatinoenda tinenge tiripo tikutowedzera futi. Handitika ndizvo zvowedzerai shuwa zvinoratidza panobuda wani ma1.6. Alright, SIS MELLY mukuya next week sharp. Alright, sharp. Hey, kakaipa skano. Hey, at least ari lawyer wake kwaiti tiripo takagomirira. Hello dear. Hello. Yes, Murise. Yes, SIS MELLY. Murise say. Tiri right. Inda ndichida kuti vanhu vangataurawo zvakawanda zvavanotaura. Tiri kuti Cat Family burisai mai mugodi. Tichikanganwa kuti mai vakabira vana vavo. Vanhu vacho vaiva vanhu vavainspire vana vavo. Vavakabira mari. Nyangwe tiri maraundi should not celebrate. Mai ava havasitombori willing to bhadhara anyone mari vaingoita vanhu avo. Saka kutoona vachisungwa vanhu vanongofarira kuti she is being held accountable. Kuti haangoiti kuti ndongoita zvadada ndichifamba ndichienda. Hapana chinhu chinomborwadza sekuti unobirwa nemunhu uya wati waunganidza vanhu 1 million something. Ndinokuinspire nokuti vanhu vainspirewa wovabira wapedza woita rafu uchifamba uchingouya. Inini handisi kucelebrata zvangu. Shoko raMwari rinoti usapemberera panoita munhu panoshungurudzwa kudzika munhu. Handicelebrate zvangu asi ndongofungidzira kuti zvakakosha kuti secommunity vanhu vachiziva kutwa hold accountable kuti maactions ako ane maconsequences. Munhu wese zvaunoita mabasa ako anokutevera. Ukaita zvakanaka wazviitira, ukaita zvakaipa wazviitira. Thank you very much. Thank you Mufunge. Sei iyoyo ndogara chizvitaura kuti ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviita. Ndinogara ndichitaura sei iyoyo Mufunge. Ini ndingangofunga sei iyoyo ndobva ndari mazuva ndobva ndawa kutla kuita chimwe chinhu. Halo Kola. Halo Kola. Hello SIS MELLY. Muri sei? Muri sei? Mushe. Ini ndokuda kungotiwo pana Mura zvaaita izvi is a lesson to yourself and even vamwe vanhu vese nesuwo tadzidza kuti ukatora chinhu chemunhu these are the results ekuba and maona. So I feel pity for the children though hapana munhu anopinzwa mujeri vanhu vasingatarise vana. Vana variko but vanhu vakawanda vakasungwa vamwe vakatosiya vacheche chaivo vasungwa handiti maona. Saka hatingamboti pana Mai TT vana vake it's a very big nafia inakusunga vana kana mota abudi ndingotoda kuringi mutachabuda. Amen. Mati good nafia chaiyo mai mwana god yaini proof chaiyo vana kusungwa. Aiwa zvakaita Mura akatadza ende Mura anga achida kutopinza vamwe vanhu pressure yekuti like anoona malast days aiposta hembe chichi anoona. It's nice but sometimes now une zvikwereti zvevanhu uri kubuda uchinziva nevanhu gomura wapfeka chakati nhasi wapfeka dress mangwana wamechesa nevana chichi. How would they feel vanhu vakatorera mari? Dai akambomira akapresa mabhreki ambosovha nyaya dzake kwete kuti munhu unobuda futi on social media uine mari dzevanhu atiziye maitiro ake nehembe dzake nechichi. But I think vanhu vakatorerwa mari maraundi nevemagonyeti newhatever money yaari kunzi asungirwa vanhu vanenge vachiona zvinhu zvakadaro vachitoti uri kuita zvakadaiwo hapana anombofara. Dai akambomira. But they say that I guys, only one munhu auya pana pakachema namera timurese muri kuti munhu ngaamane. Saka timuketi muripi ni machinja vatochinja nokutovenga asi ndinobhedera na 24 hours vatongwa vatochinja kudhara vatotiza. Inzwaiwo SIS MELLY inini Mura ndaitomusapota ma first days but pandakazonyatso
ndakasunzwa rimwe rekupe rokuti mari dzemaraundi chichi ari kuba ndopandakatanga kunyatsotarisa life yake kuti munhu uyu saka ari kurarama life yefeki handiti ezvinoti akunzonzi ana any degree kana chii angori ne5 levels but uchimuona pawaimuona pasocial media achizoya nekachirungu chichi akabenga achidzi nedegree yekuora akamama akungomureverawo mai makambotaura kuti ndine degree haana mbotaura kuti ndine degree uyu aiwa kuti uchimuona panguva yai exista achirarama pasocial media achiuya achitiratidza zvinhu zvake we didn't know aiwa kuna hari smart kuna hari smart kuzvingakuzozvunga zvizvongazoziva muzati pasabhotaura chinguva chakavhunika tokochitaura ife but manje uchimuona unototi pamwe munhu pamwe anotoshamisira zvimwe zviya zvekutodaro but now ndakunyatsoona ini ndinokufollowai iye ndaitomufollowa but now ndakutoona kuti aigona kundipinza futi papressure yekuti ndirarame life yandisina amukunzwa aigona kundipinza pakuti kozi ndichifamba naye ndichiti aiwa muri anoita zvakanaka anomashopsi anotamba maraundi nevanhu chichi anozviposta nevana vake uchizviappreciata but sometimes we have to be careful vanhu vatinofamba navo pasocial media because sometimes now they will put us in pressure yekurarama yatisina like Swaga today he was celebrating akatukwa namai namura kunzi kana zvakainako kangochani chichi but now angazicelebrate ari mumba make achiratidza paanobikira paanoita sei and I support that life kwete kurarama life yepasocial media yekuudza vanhu zvausiri atimaona right so I just say kune vamwe vese tadzidza apa kuti ngatiramei zvatiinazvo don't be ahead usina chauinacho nokuti ndo maconsequences ayo kuti unopedzisa wakuba uchida kuimpressa vanhu 1 million people atimaona right thank you very much Kola thank you regaiti pamwe mukara hai pakaipa dai makoza ina ngamakwanisi makawandisa ini zvemakoza enyaya makawandisa andingambokwanisi mose guys nokuti munhu wese anotomeka slides kake kanoda kutaura panapa munhu wese wants to say something hello dear hello sis Melly muripo muse muripo sis Melly musatambe sis Melly nekutamba round pamwe 5 months pamira kuti chawana mari yako uregedza kuwana mari yako ina ndisima umwe round but round mori zive mimi kuti panongo chitobhadhara uchibhadhara andisana kutamba round zviri katambi round andistambi round andiziva ini round anotambira gosa achizva gosa ramucho izvi zvemara ndisizivi yenge chiro asino kuchishingira kuti hapandi chazokandirwa ine unozoti dachistand kana ndozongoti dachimota kawa ndongozvipedza yoregedza kuuya unotanga kuganza zvakachenda kuna namutare kuna inyangu chimuona painternet kana comment pastor akataura kuti auise status une chikwere changu inorwadza status yako une chikwere changu munhu akutorara malife iye ane chikwere changu haana kuendeserwa ke kujeri zvikweretika but iwe zvikwereti vava ari kujeri momo ngavaende kunonzi kuti kumapurisa vamuripotere futi pachabuda imo matongerwe mhosva idzozi nyange vakasabhadhwa kozi seems like vanga vasisatopiwe mari dzavo kozi munhu akuudza zvondoti ndiite sei handina mari kwanditaitamba raundi rana kukweretesa guys imari yangu wakutotonge ndakakupa mari yangu kuti usonese majavha nevana vako ndingiriki aiwa muranga agare mujeri but handizivi akuti ndoita sei I know maybe wasu unogona kuzona one life inoe kana kuti wasu kana zvaigona paunonona Mai TT please kujere kune mabhandituko kune mabhanditi inotori tumira ndiko zokuti kuzomupa zvekujere sitakambopinda mumasauzi kuti kunoitwa sei unoita chiginda goria guys survive rokuti ukaita chiginda goria hausurvive wakambopinda njere yewe akabata chete because paZimbabwe apa topadzoti kana munhu ane chikwere chako kana chimbadzo chaiko anouya pamba pako atitora mota kana kuti masofa kana kuti kunire chikwere pasina kana 1 akambozvimira panga pane manhingirikiri kola panga pane masecurity guard panga pasingapindiki igozi haina nozvinhu plus remember kuti mutemo wekuZimbabwe chako ukada kuenda kutora chinhu chemunhu iwewe antoona unotosungwa uri iwe kunzi wabata chinhu chisiri chako unotosungwa saka unaingoti mutemo cherechi uchaita munhingirikiri amene chadaudzwa kana chiri chokwadi guys kungotaurawo asine ziro manheru pane munhu ari kuharare koko muri akana chazogara sisimelo anoita madocument
documentary series there kuZimbabwe ari pana uya pa Netflix. Ai con master. Alright, inogona kuti statike kumuka panodzoka kuti aite amuke nazvo izvozvo. Anogona kumuka neizvozvo zvepa Netflix. Documentary like atombobuda itika anombotsvarara tinda anombotsvarara tinda swinga. Because how can you take magonye temunhu nomabati vanonzi magonye temunhu ari kushanda ku-UK uregedza kumudzosera mari yake kuti ato ako. How can you take mota yemunhu unoibatisa kuchiperi kuZimbabwe? Right. Kambogara ngavatomba kana 1 point imwe 1 year pamusoro papo vananga vachinoripota mhosva zvikadzi. Alright, thanks very much Inzwaiwo. Guys, hame nyaya inangu handisivi asi ini chandoda kutodzamura ndechekuti waswafa kuenda nodzamura kunoda survival of the fittest guys uko kumaningikirwa. Hello. Yes, zviri sei? Ndiri bombi sei. Mushe kanjani? Rekatiti gaga tikatumire dzatataurani. Ini nangu ndoda kupindura vamwe vachiti vamwe vachiti kana chawana mumwe achisekwi nekudii. I think we are all adults and we all know right from wrong. Saka munhu ngaadzidze kuita chakangonaka kubva pekutanga. Because imi munogara makataura kasisineri kuti hadzi munhu ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakashata wazviitira ndizvo. Ndo zvamunosidzidzisa imi mother diaries. Ende ndachitaura vari kuti upa vana vake handiti vana vake veduwee vana vake. Of course mweya wekubereka unenge uchirwadzawo kuti vana vake handiti. But at the same time we have to be fair. Because vake vana ndo vakafanirwa here ndo vakakodzera kuti vadye mayogurt nepcorn. Vakabirwa vana vachidya vachinwa maheu vachidya machasi. Ndizvo here. Handizvo. Vakabirwa. Handizvo. Handiti. Ende iye munhu chatinofanira kudzidzisa ndechekuti pakuzoti vana kuditi iye munhu tanga wafunga vana vako, think of your children before you make any decision. Chekunyanya think of your children before you commit any crime. Kwete kuzoda kuzochema kuti vana vazodii nekuti you know that a crime is bad. And then ndakutozongoti the court as well vanhu vari kuti izvona anozobhadhara here achazobhadhara vemarauds here. Chekutanga vemarauds havasati vaprosecute handiti, they haven't prosecuted yet. Vemutraffic they haven't prosecuted yet. Asi inangu chandinoziva handisi lawyer, asi chandinoziva nekumbono kuti the court can actually seize all assets votengesa to compensate the victims or anopiwa fine yekuti she has to pay that money. And tisingazive kuti zvinozoenda nekupi, but tingotaura kupindura from the other callers vangu vachitaura. Unoziva kuti like this world chinobhuruka chinomhara sisimeni. Chinobhuruka chinotozomhara chete. Chikatore makore akawanda sei kana kuti sei chinotozomhara. Ndakupa example. Tarisai vanhu vakaita sana Arakeli. Ana Arakeli watakakura tichitamba mateenager vaisisembi, you know, vaipisa zvokupisa zviya. Who thought kuti ndizvozvo achazenge akasunga vana Ghislaine Maxwell, vana Harvey Weinstein, the biggest Hollywood movie producer, nasuna ari mujeri, vana Bill Cosby, vana Prince Andrew, mwana waQueen chaiko. Anditi ko isisi zvedu ana Barbara ani mabrati mairi. No one is above the law, guys. Saka anyway tichipedzisa hangu ndachida kutaya kumakristu akatendeka isedu makristu akatendeka is to kuti ngazviende mberi. Because who are we to stand against God's plan? Zvichida Mwari pane zvavada kumudzidzisa, saka ngazviende mberi munhu ngaafume adzidze taanodzidza. Thank you maitanga. Thank you very much Kola. Hangi pakaipa. Right, imbowai ndisendadavira ava nezuro pane munhu akati akandisendera message anditika ihama yemu ndimunina wake mugadhijeni koko kwavanga vari kuhospital kuHarare kule chimasauzuku hanimaona kuchinzi aminokati chichokwadi vasedhamisi yakakanzi zvakaoma kubasa kweduku vanhu vagadzirira Mai TT SIS vachizigwa sere rokupinda vatowana musere nomamakaiswa zimukondere duzvipa pakati ndine message iyoyo
naye madhairies ekuwhatsapp group andakuforwardira message nchiti onaiwo mashura kuchinzi nezuro chaivo vakatauruka vakachuzigwa seu ranga rakaiswa zimukonde pakati kuti vapinde imomo kuda ndokuwelukamiwa here mumaseuzi ndikandoti kune vanhu madhairies ekuwhatsapp group ndikunyepa here handina kukuudzai chiko handina kuforwardira message here nchiti onai message iyo handina kuforwadirai nchiti nhasi haadyi anodya sei kwana wakaisigwa zimukonderero pakati apa muchidziva mune matende tanza haafulashiwa anofulashwa nepashi nezuro ndakatoforwardha meseji iyoyo mugurupu uri kuseka kaizva zvisekesi muri kusekei hazvitombosekesi zvamuri kutoseka hazvisekesi guys asi ngoti ndo zviripo ndakati ndimbotaura vanhu varamba vachingofona achatotauri kona italo kola kola hello sis Melly muri sei mushe ndiri right hangu muri kuona nyaya yamai TT chinhu chinonzi sorry panyika pano kungoudza umwe munhu kuti sorry wozvininipisa kwenguva yekuzviri nani usekwende vanhu vakutaure vapemberere vabuditse kuti ava akazouya akanditi sorry dani nyatwa yavapindwa nayo zvedhodhi rakaiswa pakati pejereri zvidiki izvi vataurabwa mai TT zvinonzwisa tsitsi nekuti mai vakaita maenemies akawandisa kudarika zvavaifungira nesu vanhu vaivatidhomura takavata mumachiva kana kuti tiri pamusika kana kuti tichiva kumabasa edu zvedu iye achiona zvakarongeka uye nyaya yekuti ake aizoonekwa achichena achibudisa hebha achii achizodii akanga atazofamba akanyorwa kumusana kuti ndine zvikwereti aitoti wose munhu afambewo achigeza achiratidza vanhu kuti ndinazvo zvikwereti asi kugezawo nevana ndinovada chaizvo ndine mhuri yangu but pride chitonzi pride chakaoma ende haana kuwana guidance yevanhu vari nani vekuti aiti akaiswa mukona vomurayirawo afeli uri kuona 1 2 3 izimbabwe ino inyika kurarama upenyu vanhu havazi kufara ende vanhu havazvidi pazvino vanhu vakupepu kuona mapembero ari kuita vanhu mastreets kupembera kuti munhu aenda kujere nekuti anekitini privilege usana apia kanyera komenda hanzi masocialite wose nasimapoya na privilege tokoregerei hedu kubaya mabhatani nemnin'ina wangu kana kuti mwanangu toregerei kubaya mabhatani nemnin'ina wangu iyo iri nyaya iri kuchiriridza hauna kuona kuti zvatotangira kuzimbabwe manyuzipepa chaiyo kuzimbabwe echimetro rakatombosa ndingadzimwe nyaya dzise pasaidi ikatomuka makuseni enge chimuka na 6 o'clock inenge yasvika pajere yakatomirira nyaya iyi it's a trending issue yakaitiri pakana pafirst news mwechitiri pacover page renewspaper ndo yanga iri pacover page renewspaper masichareka pautobaya zvebhatani kwanogoregerei anotobaya mabhatani chinoiningaveida ndiri ini nhasi ndatongwa dei izvo zvimai venyu atobayawo bhatani hani munoona chinotobaya mabhatani mabhatani achabayiwa wikendi yose mabhatani anenge achitongobayiwa munin'ina wangu chitongojaira kuti zvitoripo zviri kurwadza hazvo bhiatisi asi kuti tikangamwe nhamo iyi yemuwedu akava kutongoseka ngatitongoseka nhamo serugare nokuti ukada kuti munozvimba bhibho mukaita stress mukaonda ngatitosekai tichingotaura tichingosekawo tichitoita remembrance even pamariro chavo chakona tisahwira guys chisahwira chinotoitwa bayai mabhatani aya bayai masocialite bayai mabhatani bayai mabhatani tinyese kukurukura nezvenyaya ipere taura kokona saka mai TT deyanga ari umwe munhu plus pressure usatida kumhanyidzana nevanhu muupenyu kuti nekuti uyo azoitirwa chakati uyo agere uyo akadii newewo unenge uchida kuzvikwanisira ipapo setikidzi dzinongopinda mudzimba dzavanhu zvaita sei rarama zvinoitwa nezvaunogona kwete kuti nekuti ndazova kuti ndinge akazodai vana nhinge vakazodai newewo ipapo hold on hello bauya hold on vakomana indorafui hello vana vatsamaya killing vatengakinakana uri medu vakiriile
Akiri yanoti busy, banana thing for uko kai kanti wena. Chomi wena unkutleli makibuwa. Haukutleli kirile opposite. Ko spa. Akiri kirile yalo kuni mo spa, kuna ni spa kiri. Komra ko garage kuna ni spa. Utsena mo kari mo complex yona mo spa mo kari mo. Kuna ni car wash. Vafo car wash for. Ndionereyo kuvarini veduwe munhu yakangodara angomisa vana nzvimbo yavo wautaurika rini na akiri wana my sister ufotita ugaraji akiri komura mukatisa ugaraji vamose fote kuri komura kuna lini shopo fote kuna li spa kuna lini banga kuna li clicks kuna li fo complex yake komura komura usa fo garage kuri spa ifo kai komura akiri wone next kitchen ikafa opposite kiss spa aki complex fote ite mo usena mo khari mo ubuza uri car wash ifoka obvious kona no batsi mara bana bayini fote but ukubuza there is the car wash fote for khali bayini fote okay napo he kaino sana kushughulisha zvakadai kaisi hasi 72 hours tiri pano vana vakangomira achingotenderera naye munhu akaberekwa hanzi kupusa mwana musana paona zvinhu zvakadai hallo kupusa chaiko hallo hallo SIS MELLY. yes muri sei Ndakasimba hangu makasimba here. tiri right isu ndangoti nditaurewo panyaya iyi yaMai TT and social life just general. I last heard you muchiti isusu tofana kukutsiurayo. The first thing maonero angu tichitarisa from her history munhu dzidza kutsiurika. Do you know chinonzi kutsiurika is a very important aspect in our lives. Hakuna mundu anoti Inzwaiwo ngoma ndimiti. You understand? You have to have people that advise you and you have to listen. Yes. And I think that's the first thing. And then her management, I end up on social media, she had a million followers. I don't think she had a really good management. You know, you need to sit down. Ofunga kufocus on you. Right? And then in everyone and social media, and if I'm not confused, I think she pioneered kutukana on social media. Could the live button, everyone is now shouting on each other, things like that, of which these things are not good to our community Zimbabweans. You understand? Yes. And then the other thing that peer pressure. People learn to live within your means. People learn to live with what you have. Saka is a good competition and peer pressure. You know, in the outer the HPP, hyperparic pressure. You need to sit down and revise your standards and look yourself in the mirror to say, okay, especially public, I have to say this. Yes. Not like it's a cheater, but it's theoretical. And this lady, I don't think I don't want to throw stones at her. She's at the end of the day a human being and test it no kakanisa. So, chino chagamunyuza sema onero angu my 2 cents. That wedding. Yeah. The wedding yakaita na Tina Shumaposa was yes, that was the genesis. Final. That was the final ekunyura kwakaita, because look at it like this. She just went to America in a short course. She met a guy she doesn't know. She didn't have time to sit down and think about those kids. I wonder that guy fast forward marriage and stuff, and the people started talking about it, and she got pressure.
maroro and stuff. It has to be the best maroro. It has to be the best wedding. It has to be the best, these unnecessary things. And this is why I'm thinking, because if you guys remember, she hired Kelly Kumalo to her wedding. And Kelly Kumalo is not expensive, it's not cheap, né? So all those things, let us tell the truth. My socialite, you earn a little bit money on social media, but it's not your full-time job. Don't forget this. It's like you are an artist and a job presser. They are built to perform. If he is not built to perform, as any other means of property or a job or a side job, he doesn't get paid in her account than people that do 9 to 5. But sorry about it. I hope many of people are learning. And it's also one thing, Sismel, thank you so much for empowering. It's also a card all over Zimbabwe. Let us learn. Pull down syndromes. It's not good. I know for my TT it was now beyond because Moonlight and Inzwaiwo, Inzwaiwo, you understand? And at the end of the day, you are creating enemies somewhere, everywhere where you are. That people are now rejoicing, but this is not a funny thing. Now, thank you for bringing me a platform here. Right. Thank you very much, Kola. Thank you. Thank you, my sister. Right. You're welcome. Man, nikikira pana pa guys ka hasipera. Regaindi delay ne nikikiri. Nakuramba chingofona chawisi ndo vanhu vaya kana kuti zviri kufamba sei. Because vanoti vanorashika sei pachena chena ipa padai. Welcome to Ireti phone. Hello? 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 Yes? Hello? Mushe kanjani? Since you have been studying to join here, I want to say a few things about this. Disaipa loudspeaker ndisimutombo kundwa ipa. Okay, good. That is, I want to contribute something about this whole story of Mai TT. To start with, Mai TT, she brought this on herself. The decisions that she made, the choices that she made, they had consequences. She's the one who was supposed to think about those. Say if this is to come to light. What can I do? There are so many things really illegal, quick money. For example, drug trafficking, but we all think about what will happen, what's going to happen to my own children, but we are responsible for thinking like that as adults. She failed to think like that, Mai TT is a con artist in the making. Mai TT, she has always lived a fake life. You can see from the way the things that she would say and how she was living, there were two totally different things for Mai TT. She would always come and speak about how it's good to be a single woman, do not pursue my relationship. It's okay, be content, be happy. But what was she doing in her own personal life? She was busy pursuing this man. She was desperate for a relationship. And we can see from... Hold on, Kola. Hold on. Kola, hold on. Hold on. Hold on. Hello? Hello? All right. She was jumping in and out of relationships. Even after the whole Tinashe saga, there were other people that she dated because we thought, you know what, she has learned a lesson, she needs that time to know herself, concentrate on her life. But no, guess what? She jumped from one relationship to another, but on the other hand, she comes on their platform and she's busy telling people, it's okay to be by yourself. Hello? Hello? Kola, mira ndikufonere back. Hold on, let me call you back on WhatsApp. Kana tisabisi WhatsApp. Ndimbodira nevanhu vanoti havazii munyika yavo. Zvinotoshamisa so. Zvoshamisa so, munoziva. Zvotohlisa. Sure, vanovira 2 hours 9.
Hello. Masakira. Ubakrile. Ke ba crazy. Yes, okay. Yes, I can Hey, because now when I don't pay attention to my phone. Hey. All right. Sharp. So brother, let's follow them. Sharp. Right. But panga chikola yari kuti ndamukata shuwa sata pizitara nyaya yake ninge kuti atopori wari vanamira 3 hours naini vakangomira munhu ake ini zvakangova 3 hours angomira munhu achingotwa handisi kupaona asi uri munhu nharaunda akakomaono zvako apa ndiwo kuda mari yacho kuti hello dear. Hello. SIS MELLY well, in Indulagungo, I was just thinking kuti ava vanhu vari vachiouyewa vemarounds vakufara chiti hey tikufara musiziye kurwadza kunoita marounds. How many people try to warn these people? I've heard these warnings I think for the past 4 years. Vanhu vachipiwa mawarnings kuti marounds aya muri kupanana, you are in a group of people, mwari kuBotswana, mwari kuAmerica, you don't even know each other. How do kumwe akafa, what happens? Kumwe akaita accident, how do you know? Inini ndinongoona kuti ignorance, it's not an excuse. But I feel for those lose mari dzavo, but to some extent ignorance haufaniri kuwana excuse. Learn to invest your money. And these things they are available there on internet. Ukapinda mabank, kuenda kuma insurance companies, unoto consult for free. Learn how to invest your money. How could they trust munhu nema 17 ma 20,000? Personally, I was just wanted to talk nevanhu vaya vemaround. Ndozoti inini nangu personally handisi any family, handisi cat family, but somehow my heart drops for Feli. It's sad because it's a mixture of things. I think it's also background, mental illness chaiyo. Kana kuti akanyanya kurwadziswa muupenyu to the extent yekuti akazozvita chibhanditi chakabva chatopfurikidza anotofana kutoendeswa kunoongororwa kuti chii chinoita kuti zvezvaanoita zvese nothing is normal. And my last point is vanhu learn to live within your means. I get frustrated nevanhu vanotaura zvinhu zvekuti hey aitipa pressure. How are you pressured by munhu ari pasocial media? Maudzwa kangani kuti life yepa social media munhu anopfeka oenda pamota isiri yake. We have heard that so many times. Tinovaudza nakawanisa kusadavo kuteerera. Saka minotisiyo neswa kuita aitipa pressure. Wakapirwa pressure nani iwewe if you are working hard each and every day of your life, if you know what you are living within your means, if you know what you are doing the best that you can, why are you given pressure nemunhu ari kuAmerica? Maybe America is not your portion. Angola is your portion, ugara kwa Angola. Botswana is your portion. So why are you coming on social media kakanenge kakupenga taiko? Aitipa pressure. Akazotipa pressure. How are you given pressure if you are doing what you are supposed to do? Une portion yako yakapiwa na Mwari, une matalents ako wakapiwa na Mwari, une basa rako wakapiwa na Mwari. Not everyone is going to be a doctor. Not everyone is going to be a maid. Saka accept zvauri. Sapiwe pressure nevanhu. Ndozotaura the last point angachinza hanzi vanhu vafeli mamaids. Havasi mamaids vese. Because if you find kuti vanhu vaita marounds vanhu diaspora vazhinji vachiramba diaspora. Thank you. Vanhu vekudiaspora saka vanhu ngavamborega zvavo ivava vanozvitidza vacho we are smart what ivava vacho ndo vakapinda marounds asina kana contract avasingazivi kana kuti nei. Anyway, my heart goes to her. I hope she makes it 9 months abude and she has learned a lesson. Thank you. Right. Mirai munzwe guys. Mirai munzwe nyaya panapaka tichirepa in closing and tigoendawo kumalife evamwe tinosapoti tinoita yedu koso social life isari kubaya life tete yedu faniritawo tata kuinvite one cat family kuti aiticheme nemi pano takudana ikati uyai kuno cat family ticheme nemi nokuti kumwe muchange muchiblock kana hatisi kubloka kumwe muchange muchiti mukanoumana ko block mukanoumana ko block saka pana tiri kuti uyai titandare nemi tichikudzai tichikudzai tichitaura hedu nyaya panapa musingaisi mafeeling tichitaura nyaya zvakanaka kana muchida kuteerera muchinyatsoteerera handitimaona tichichema chose nokuti zvinhu zvaitika izvi munoona tichirepa hedu tivharika pakatinyatso kuti kurasika chaipo chaipo guys ga tichida kunyatso kurasika chaipo chaipo pakatanga takakurasika zvinhu zvese muri kuona kola
ataka hakuna ungatega Sabina pano kujakwelini right Sabina hafi akatika pano nokuti uri kublock view ndiye anongoti chero page ikadi ndiye ataka kublock kuzi ni majokes akadi magoni kwete kumublock kuti nomuvenga but majokes ake anenge achitaita ndimakwanisa ndimagona andimagoni right saka nyaya iripo yakatanga kuitika guys kudai so ndakambokudza ini so ndakataura chokwadi handitika handizivi all along these people Mai TT she was doing okay handisikunzwa ndakarasika papi chepo guys nditi akatanga kurasika papi panyazotontinetsa because all along she was doing okay zvakangonaka zvichingoenda handisikunzwa kuti pakatanga kuita competition here mukati mesekulu yavo kana kuti zvakafamba sei truly speaking I don't know. But pandakaona pane yamunotaura kuti grand wachi imiwa just patara nyaya tarai statement renyu but inonzi grand wati yekuimagina nekuona zvinhu zvaunenge usina kuti zvona kuti ndezvako taurai tiwe wedzi rachona inonzi kudii rinonzi chii guys mira before tasvika kumuchato tichasvika kumuchato hakusi muchato inonzi grand munaiti inonzi grand wachi taurai tiwe manesi munaiti kudii iya yekuti you become delusional you see things zvisiri zvako grandiose what inezita kuberuka naimishwa anungamisa vega vanhu kurasika munhu pazvibebaba kozati vakamira kupitakira patitogara zvekusei inonzi pasangana kudhara iyi inonzi chiko grandiose chiko guys tauraitiwe mati inonzi chi grandiose inonzi chi grandiose something grandiose ideation hameno kuda izvozvo hanimaona kuda izvozvo yekuti unoona zvinhu zvisiri zvako zvisiri real woona sekuti zviri real woona sekuti ndezvako hanimaona delusion of ndiyoyo grandeur handizvozvo delusions of grandeur ndiyoyo chaichaiyo goods ndiyoyo hanimaona yekuti unoona zvinhu zvisiri zvako woona sekuti ndezvako ndinondo pakatangira nyaya nokuti ndosaka guys imi yenyu mwakofunga kuti fine yekuti fine memory loss ka ifekika inogona kuve true story inogona mwaikanga ini guys nokuti haungati wanzi ida unogara pamba pauchiloja antimaona guys ifeti zvise zvikasaka zvakatanga pakuloja guys zvakatanga pakuloja kuenda kwavakaenda kunogara kumebhorein ndopakatanga zvinhu zvese izvi pawakaenda kunogara kumebhorein ndopakatanga zvinhu zvese izvi guys if you still remember hanimaona pekuti vaenda kunogara kumelbourne and then she ended up thinking kuti imba yekumelbourne ndeyavo hanimaona isiri yavo hanti muri kuona from there she started renovating imba isiri yavo vachiita marenovations vakanotora bhoo chairo guys kutsvaka kamba nebhoo yes that was fine vainingirira vaito makaita kamba nebhoo hanimaona vakaya vakasa bhoo pamba vakadisa kunze kwegere kuti vanhu mose mukomiti yakuchire mvura that was okay hanimaona but kuzofunga kuti imba ndeyavo isiri yavo ndo pakaita problem ipapo antimaona nekutobvisa matazi nekudii animoona ndo pakatangira problem yese guys ingangosika ngadi hazvisekese but tinyefisa semone chokwadi ndo pazvakatangira vadaro she thought kuti vative kumusoro Mai TT that's when everything started the next thing pagedhe panga pave nemagadhi chaiwo anga atomira pagadhi vapative nekamba nesecurity guard inenge chichita pamba pasina business pamba pasina chi pamba panongori nefamily vananozvida chikorona mai panga pava nemagadhi ndo pazvakatangira ipapo guys the next thing mujolo contributed as well urabachifana tokumboka chachifana motidiani mujolo contributed as well andimaona yes everybody anogwa kudiwa nekuda umwe munhu ati muri kuona but she would fall for the wrong people ipapo kuti atingati mhosva yake it happens guys andimaona akaita sekuru tine kuramba chidanana nevanhu vakasiyana-siyana vari wrong mukudanana nevanhu vaya vari wrong tongoti kana kudaro hameno aipesera kutoda kukondona vanhu vaya futi hanimaona ofuchi varume ava havadi zvokukontroliwa hanimaona mamaids too muyadzi mumba hamuna business handimaona mumba hamuna mwana mucheche handiti tiri kuzimbabwe zvinhu zvakaoma mamaid too ndei ndo pakatangira zvinhu zvese guys I'm telling you the truth mungangoti kana tikudika isati tinenge tichiona ndo pakatangira zvinhu zvese mamaids too kuti tine two mamaids hanimaona mamaids too aikusirana kubati kuna mwanenge achipika rimwe achidini hamino turaishamisa seki mamaids handika zvinhu zvakazviri right time iyaya but yanga yave nawo ekesi yekuti ndakuda kuenda pamusoro pemunhu wese I want to show people kuti inini I have a better life I have made it in life
all these people that sees me on social media, I want to prove and show to them. I still remember me when I met her in Harare. Then I just say, I just see takasangana kwa Harare. Tasangana kwa Harare. Pakatuya kumba kwangu zuna kumba kwangu kunywa kwenda kugara kwenda katenga. Iko kumeubereni. But takachina about 4 months chitaura antikati chitaita na kuindeta na meti WhatsApp. It's a fact. Namona. Tena yeye achasivi. Then all of a sudden after 4 months takasanga kwa Harare, pakatibeta katikati iwe feli. Ibe watenga kupingwa isaikema na mfuno. Shukaenda katenga imba. Tikati but ndinozokwanisa kuenda because ndakanira cheche ndakanira chi somewhere ameno anona ndakazonoka kupedza ndinofa kuti nda kumba kunoona kumba but ndakazonoka kuti kupedza zvanaita ndakuzokwanisa kuenda ko ndatopiwa address anomaona iye aita ma adverts pa road report indaitawo futi ma adverts pa road report. I still remember, right? Zvikapera anomaona so ndopano zvakatengera kuda kunyatsa kuti ndave pamusoro pevanhu vese ndakuda kuti ndi vanhu vachanyatsa kuona kuti ndikurarama a better life, of which kurarama better life is not hazvina kuipa hanti, but zvinoda kuti urarame a better life nemari inenge ichibuda pai mari yozati ndine a stable business anomaona re-up. Then because of the lifestyle yavanga vasvipa kuti ndakurarama iyemba iyi yavanhu ishi anomaona nema-housemaid too ishi anomaona, she started then kuti vakubhilivhise vanhu kuti ndine mabusiness andinawo antimaona andiri kurana antimaona. Then pakatanga kunzi ndine shop kujoina city anomaona, ndine shop kujoina city that didn't even exist, yanga isiri yavo yanga iri yomo munhu. Pakanzi ndine shop yemabhurugwa anomaona, pakanzi paita supermarket andika Mai TT vanogona kusona, she's a designer, vanosona Mai TT zvokuti zvavo kana vachida havapereri. Zvinhu zvokusona maAfrican atai she's good, I'm telling you andimaona vanosona. Vakatanga kuti zvokuita shop yemagrocery anomaona, pakatanga kuitika mashopu akawanda wanda anomaona, pakatanga kuitikwa mota she was big by then. Vakatanga kuadvertisa motikari dzevanhu vachinzwa zvinhu zvitengeswa ndi ndopakauya zigindagori riya remota riya paya zigindagori riya rauya zigindariya richiadvertisa riya vakatanga kubuda vachinzwa vachikuru vachizi mota iri nderangu. Guys, zvaito indamba kuti mambondiseka pandati inini vanhu vekuhospital manesi ma-red flags ma-symptoms ndeapi mukati hakuna ma-symptoms. Chinyatsotaurai munyatsobata mubate chokwadi chandiri kukuudzai, rati mubate chandiri kukuudzai. Mungangozvifunga kuti munhu anozviita kana kuti kudika maizina mental health issues ariko. Rati mutase pattern, ndakubvunza nyaya yepattern pano mukaseka. Ndida kuti mutase pattern atibva kumashure zvikanzi kwave Felicia waita shop yema-makeup anditi yema-cosmetics, pakanzi Felicia waita shop yezvidhori muchikuzviziva, kwaita shop yezvidhori zvimatedhipiya zvatakambonawo bobo, kukanzi kwaita shop yemabhero anti muri kuona kwaita shop yemabhero. Ndida kuti muone pattern. All this maiudzwa shop yemunhu anenge aenda kunoadvertisa anditika anosvika kuti shop ndeyangu, shop yaenda kunoadvertisa osvika kuti shop I would like to believe kuti shop amwe vasina basa nazvo because vaingoti as long as mari chipinda kuadvertisa munhu nemunhu ane way yake kuadvertisa nebusiness the way anenge achiadvertisa naro anomaona, saka mari chapinda anomaona. Ende zvaiitika ndoda kuti munyatsokuona zvikiti izvi zvanga zvisingaone, but kune vanhu vakuru vanofunga ka taitoona inoda kunyatsokuza ichokwadi takagara pano nhasi taitoona and I could see zvikuitika but ndasakwanisa kukomenda because ukakomenda unotukwa, but I could see. Amona ndikuverengerai zvinhu mukona ndikuverengerai ndisandapedza tikuenderera mberi anomaona. But zvikiti zvikabva zvabhilivha kuti our mother is looking at, vakatanga kubuda mamwe mavhidhiyo munomaona anti vakatanga kuti mukadzi ngaashande antika mukadzi ngaashande, mukadzi kana usiri munhu wese do something with your life chichichi ukatanga kupiwa motivational teachings anditika that was good, but motivational teachings amuri kupiwaya angaexist kwavari. Munhu akangwara maiti munhu zvoti akaenda kuenda chikoro kana iyo advocate aikwanisa kutoita nokuti munhu akangwara anomaona. Mukaudzwa pakatanga kuchibuda manje kunzi katikandei maraundi tikusimudzira women empowerment tikuita women ndipo makasvika pamarounds kai. That's how you got kumarounds imini anomaona. Ende pakatanga zviri zvecharity anditi pacharity apa pakamboita case anditika dzakawanda wanda vari voice of the voiceless vachimirira vanhu. I still remember chinesana naJapreza nenyaya yemwe mwana akanga anyiwa mari yake artist adrowa Japreza muchikuremember adrowa chidrawing so vakaenda vakanomirizika vakamira mari kabuda antika right vakabva ipapo pakapinda pakawanda wanda pakaita matimu ebhora pakaita chi andimaona. From there
pakazita Mount Hamden pakatakazomenyera dzeukunyanze chi anoona ameno pakaita mukadzi akanga aunza machira chitekisa machira pakaita nyaya dzemachira dzisina kuisika anoona. It's a lot guys, it's a lot right from machiseka muchira machiti mental health mukaramba anoda kutitaridze anoona. Tikabva ipapo antika pakapinda mujolo, papinda mujolo ngatisiyei Zizo nokuti Zizo was using his own money. Mwana, from what we know now, Zizo, it was a business transaction. And it was a business transaction. Juliet, Mira. So, Gaston Grapana, after this, the other point, pocket Gobina, and Tika. The last thing to go tapinda manje, Panyekuti, I want to stay on top of other people, right? Remember, everything is done on life. Everything is done on life. And don't panic about the problem. You must realize everything is done on life, right? Up in Awia, you was introduced to the whole world. Makuwakabuda kuti munhu ndi God, you munaito nemukadzi kunikiri kudebe, shikiti mukatuka. Andika Sandra, you don't know a lot. Mira tifabe nenyaya. Sandra mukatukira skiti vanenge vasingazivi vakatukira kati muda kukangasa mai vedu marelationship ndezvakezvo kune munhu past history what zvikapfuura. Antika mumwe munhu akatutaura kuti ndakambodana naye munhu uyu iconman ati munodyirwa mari akakuremember comment yachinzi akadzura comment yake munhu iyeye. Antika zvikapera zvakadaro right. Zvapera zvakadaro ndabata munhu wangu pakaita mabhulu aya akabuda vanhu vakapfeka zvakafanira vachida kuenda kumuchata vachiti taita engagement vakapfeka maring and taita engagement. And mukomana uya yaconman ya dei vakateerera panguva yemaconman paya yakatogwa nemusikana yaya kuti zvakatogwa nekudebheni paya truly speaking dei mari yese yakadyiwa nemunhu ya yaconman ka neisina kudyiwa. And but because that guy is good looking, Nigerian guy, he's good looking, akanga vatoona kuti hai aiwa zvi16 rooms zvakazoya kumasure zvemesi after Nigerian zvikuenda nekwamba nebhora anoona right. MuNigerian yaya vanoda kugadzisa kutadza kuti yemunhu wavo vakabva antika vakuita manje kuti vachinopinda mumarriage vasi vari right vasina dumbu vakatora chimbazo evidence akazvitaura antika mukamuseka mukamutuka mukati evidence pakuti vatora chimbazo vabatisa mota yekwajava kuti vanodhisanikikiri mafuta edumbu. Antika ivi vanhu mukamutukirira vakaenda tikaona zvishosho vari kwaDr. Hemeni ko pachibhedha anoona vachibviswa mafuta vachitwa liposuction yaya vakaitwa liposuction anditi vakapedza na liposuction iyoyo amene ndizvi zvemagare izvezvo zvakanga voitwa. Antika vakanzi pabuda vachitaura rega kuti 50,000 tichibuda mabhadhara mari vakati ndabhadhara 50,000 and by then let's be honest she was a woman that woman at that time anoona she was on top of everyone because all eyes were on her. I want to know all eyes were on her because the right zvakasiri kujairika zvakasiri kuitika zvokunosvinwa magiki mafuta nokunosvinwa magaro ndiko Africa isina dzakapera kuti ndike ndinobhadhara kuti isvinwe ine akazibhodikazi zvakare ndiziteki yangu mari handina anoona saka zvakanga zvakuitwa kuno kuAfrica ende takati wow anoona vachisvinwa madumbu avo vakapedza kusvinwa madumbu avo antika tikaona vana nazodwa vantu vari kumingla kane top people vanazodwa vanhu vari kumingla nevanhu vevanhu ati mazviona vari vachimingla nevanhu kwakwanazodwa vakabvapo vakabuda vakaenda kunomingla nemasocial vakatukaziva vachiti gara pasi ipapo iwawo windi kutopu you meet you at the top meet you amene ndiani waverewa yaunza ndikume kuredio station inisima celebrity topa mativera ine munatambasa naweso anonza ndiko uyu muno celebrity anonza ni uyu anonza ndiko celebrity muno uyu wakambotikagara zuwa anonza ndiko guys uyu pamuzive ine celebrity uyu wakamboziva wakamboenda kumbira pikicha munhu iye akaramba mucelebrity unonza wokurambira zuva pikicha mucelebrity unonza mucelebrity ya unzaniko mucelebrity guys taura isita mani anzaniko mucelebrity yokurambira zita wokurambira zuva ngikiri zuva kaya chipopota tikati bvapo iwe unopopota chicha unopopota kana asingadi hadi ane basa rengu ndiye bonani matema bonani unati unati udzi laina unati
vakatikaona vachimugilabhulana tikachaiwa zvinhu zviri kufaya handika saka munhu vana vadiki musavanyanya kuvashora tinokushorai henyu kuti hamuzotsiuri but pamakatsvukwa at some point makazochiona handika mukati aiwa momuzi wenyu vari kublinga nevari kumingila nematopi handika varimo mukati imomo saka it was inspiring you guys. Truly speaking vana vainspaiwa nezvinhu zvavaiona hanimaona vasingazi kuti ndogona kunokwanawo mukati munisina kana dhora hanimaona vakanga vachiinspaiwa vana vakanopindawo imomo right. Tikabuda ipapo handiti zvaobhina izvi zvikakona handitika pakaita movie Nigerian movie vakaenda kunoacta Nigerian movie ravo apaya inandisi zvakaitika asi mukada kudzosera pasi remijana mazuva iwayo Tyra aiwana pani pakabva vanatera maendorsement stereki vachiti everyday vaita kombetini kuti mwobude kuti proudly guys proudly ambassador yekupi ameno kumwobudawo mangwana kuti proudly ambassador yekupi vaita bosi vaita vakamboita maendorsement time iyoyo zvekudaro ndopa vakabva vaita zvokuenda kuNigeria paya kunoactana nemafirimu avo ekuNigeria andika ndopakaitawo same time iyoyo ndopakabva vaionawo vaiti chicontract yekuenda kunoactawo kwaWillow kunigikiruku kunzeu kwavakaenda kuya kwavakaenda kunoacta zvaWillow handimaona right. Isusu sevanhu vakuru handika taizviona handitika kuti pato ipapo but haune chaunenge uchitaura unenge uchiona pato ipa iyi yacho yecompetition but unenge usina chokutaura unenge uchitaura uchiona nokuti ukataura unotukwa handimaona unotukwa right. Vakaenda kuguva kuya ukwatika vaitako amene zvakazonoitika kuti kwakazonomixiwa business nepleasure here isati zitatisiko tikutotaurawo zvinhu zvatakambowawo pano hanimaona vakanoita business nepleasure paya mudzimwe the rest munoziva hanimaona vakadzoka ikoko handika vakauya vakatanga kuitawo zvinhu zvemafisa avo hanimaona vakubudawo vachienda kunze kwenyika vaipesana kudai naTyra vachipesana kudai mwachinda umwe achidzoka umwe achinda achidzoka tichingoti wow vachipesana kudai vachiinda andimazviona saka ndozvinhu zvaidi ndozvinhu zvakanga zvakuitika ipapa but it was no longer that inspiring ndopa zvakatwista it was now a competition. I want to be honest with you zvanga zvave zvecompetition now right. From there ndopakazopinda tinasho yokunyora message uyo achiti birthday naFifi handika akatumira mari yaFifi vakazopinda ivo pastikeni panyanga handiti right. And the drama chose tinorisiva raTinashi antimaona Tinashi auya paya tungwaiyewo mutara pamavhesi ndakabuda musunu achiti kwai ndakanga ndisingabvunzidzokupa because ndanda celebrity vaititi munozati vairukirwa kumba vaita call out munhu anouya kuzogera murume uyu Tinashe kumba handika voya kuzogera Tinashe kumba voya kuzogera munhingikiri handimaona. Truly speaking she started living beyond her means. She started living beyond Sandra iwe she started living beyond her means. That's when even vana vake vari intelligent vana vake oh yeah kuna Shepherd good tanasco vana vake vari intelligent zvokudaro guys kuzvimwe zvinhu zvakaoma zvakadaro uri social media influencer ameno kuitisa vana mwana chikoro chinoita 800 per month 1.6 per month muri 2 vana kozoda rent kozoda chikafu kozoda chi aiwa si homwe tisingazivi dzakasimba sei guys tisingazozivi kuti homwe dzinenge dzakasimba sei tora ma US dollars cup ndiwati kutaura yanga yava yepressure ndopatatanga kuziva kuti vana vanzizepi because yanga yatove competition nokuti munhu akautoburisa mwene mwaibudisa mwana wake akapfeka ipo paanodzidza kune vachitoziva ko hana nekuitara chikuru chine chinodhura chine mari yakadai handisimaona takanga tichingoona tikati zviri kuita zvimazikenda kori yaimota aya masichii zvese zviri kufamba handimaona pakaita uye unonzi Shepherd hati pana Shepherd asi vakanga vazama kuvanza asiwo pana Shepherd vakanga vazama kuvanza asiwo social media inonetsa vanhu vakaenda kunozvitsvagawo zvishuwa pana Shepherd vakavanza remember kuti vanhu vakazozvakazobuda mhene kuAmerica ukowo vanhu vasikadi kuti vanhu vaitowo marelationship avo in peace handimaona asi vanga vazama kuzvivanza ndokuzoita vakanyika asiwo hatina kubva kuchinzi uyu Shepherd handiuya kutaura nezvake nokuti hapana patakabvunza kuti Shepherd akambodla mari yamura hapana. From what we heard Shepherd ndiye aitovapa mari saka izvi hatidi kuti titaure nezvaShepherd ustereki nokuti hatina kubva kunzi wakadla mari watowa kuti akadla mari towa kuti tingashindi wakadla mari handimazviona zvatiri kubvowawo handimaona. Then from there
pazoinde kwaitsina show yaauya manje takamona tinasha chida kunotaridzwa imba stand yakanga yaitengwa kudemao andika achinzi we are going to renovate this house and we are going to this is a boy sky sichavaka boy sky yokura yozodai tobva apa tozoenda kune imwe imba hombe tozodai iwo kuti kwanzisata zvamadhabhosi pana vaibva vapana apa tinotaura zvese pamene patichitangwa pamunoti kuti tinototaura kuti totaura zvakaipa hati ndimacelebrities edu hatinotaura zvakaipa isu tukuya just giving a narration tinototaura uchida usingadi andiwona totaura uchida usingadi akanganisei taura kuti dr ranizvaki aitei what did she do aitei tinotaura But you can actually set up the WhatsApp you tell that WhatsApp. Right. Tabapaya guys study but kwataka kuzvemba yaya imba yako still extendwa nyanzi yakuita 16 rooms. Okay, anchikoro atiduri right. Tabapo tabapo papa imba yataiona kanzi ichakura imba azvianza ndokutora izinya dzingwe pasocial media ise chingobvuliwa tiri kumatenzi hanoona zvikanzi paita imba yakakura yatinoda kuvaka 16 rooms pano takaiona shuwa imba indakamboona ichidigwa nevekuvaka construction company ndaimboona veconstruction variko vachidira ivhu vachidira matombo ichitofamba imba hamunzi zvakazofamba sei ndakamboona shuwa vanhu veconstruction variko vegrey home vaya vakauya vachidira kunhingirikiri vachidira information matombo nechichi paipai hameno chichakaitika handisi maona so ndoda kutitangire kumasuru zvikitiwa sometimes kuti hatiti kuvapa mhosva state nokuti guys pane ndikabuda ndisingasokuti ndozva munogona kuve inspired munogona kuve inspired kuti no we are now inspired musingazivi kuti zviri kufamba sei andimaona that's when we started now panga pamene nyaya dzemaround up andimaona so zvatanga kuitwa zvemawedding andimaona Mai TT vakabva vatanga kukura musoro ipapo hani muri kuona munoziva tine mhaka indiri kudaro ndopa vakaita bridal shower yavo handiti vaita bridal shower yavo vakatanga kudeedza vanhu vekuzimbabwe masocialites aya nechichichi kuti auye azobatsira pabridal shower handiti vauye vachibatsira pabridal shower paipa handitika ndopanga pana madhambosi chiwa takamuona akapfekawo outfit akafanana nevamwe ende pane pandakatombona madhambosi I think vachita birthday yemwana ivo vasipo. That was good guys, that was good. Ivo vasipo but she took in a role of a mom vakaitira mwana birthday party madhizo yavanga vagadzisara if I'm not mistaken right. Pakaitwa ningikiri pakaitwa inozichi bridal what ipapo ndo pakatanga ndakuti munyatsonzwisisa ndo pakapo vakataka kusimudza zvimwe zvise fake life data pasiro kwa guys zvanga zvisina basa hai bhai wechiro kandi chikochirezimi nekuti kudiputeka zighost bar tinongozvitaura timboregiri zvinongozvikwa yokongo kwabhotereka tiri block gudo remunhu block izimuniri block tari block hanimona atiregi kutotara toregera chitoto hanimona ndo pakabva paningira vatanga papaya vatanga mona ndakunatso ndibatei munyasoteerera mundibatisise pandiri kuenda nenyaya ndibatisisei musati mamhanya kuda kukomenda kunge munozviziva kunge munodii kunge munoda vanhu stereki kunge munonamata vanhu stereki ngomirai nditende nenyaya yangu makateerera right. Ndo pakavhiringika zvinhu zvese ipapo guys, ndo pakavhiringika zvinhu zvese ipapa ndo pakavhiringika zvinhu zvese. Why ndiri kudaro vakabva vaita pani kuna handisi zvakaitika ikoko antika that was vanhu vakatangirana kuita mafriends nataira kubva vari kudhara kuti tivazive takavaziva vari vese isusu kanimaona kune vanohakira manje apo mirai tikudze isu vakatanga masikisa vari chikwadzana nagonyeti vari 4 andika ndopatakavazivira vanhu ava vachidakidza vari 4 vakadaro handiti panga paitika zvaitika there was no need yekuuya kulive and say ndakamudzinga kumuchato kunonzi kubridal shower yangu ndosaka ndati ndo pakatanga kukura Mai TT musoro. Ndoda kudza ichokwadi there was no need for that.
chinhu makatamba azvoda besinyoka b inandizizve unyoka hwavo inoda ngokutaurirai pandoda kunyatsokuona kana kuchiteerera kuchazona pakatangira nyaya andimoona ndowazvanga vari mabest bomba yaigona kupazirika kuseko kwekapereka dika mene useko zvikapereka kuseri but it came to life and everybody ended up knowing kuti ndozvakaitika but muchiti no ndozvanga zvakaitika andimoona ndopa zvakatangira from then now andimoona yava uyu ave makakatano andimoona ndopakatanga pride ndipo zvakabva zvanyatsotanga ipapo papride apa ndopa zvakabva zvatanga papride mba kwaitawo vanobuda nepauk apo vasingadi kusarira handika vakabva vada kupinda mumasocialize ayo handimoona ndobva atanga kutida kutaridzai kuti inini ndiri kuno kuziva kuti I can be better than you handi muri kuona then zvese zvimwe sezvamaiudzwa zvese izvi zvizvo zvamaiudzwa izvi zvamaioneswa izvi sipo izvi so that vaone ndiori down kuti ndipamusoro pako ndinogona kukunda kutorarama ndikatoenda kumusoro ndikatodii kumusoro ikoko handimaona ndo zvanga zvakuitika manje so zvichingoenda cheni kuzosvika patasvika pa guys handimaona kuzosvika patasvika right nyaya yangu iri pakuti ndoda kudzosera kumashure mbijana Mai TT munhu wokutanga takakuita friend yake nditaira vakakonana right vakaenda pakauya patisha jeki aita kunga chakurumba mucomment section ukataura chinhu chiri wrong about Mai TT patisha jeki uyu iye jeki uyu patisha jeki aita kunge achakurumba mucomment section ukataura kuti anga ari chief bridesmaid akanozvikwanisa kumusoro ikoko pakaita chief bridesmaid right tikamuona tikati zvanakazvo ko zvakaipa zvinenge animaona akatamba vakabva antika akaenda uyu anzani uyu patisha jeke andi takaona weekend akauya tikati aiwa vawana munhu kwai kefe atauri fe akauya akati tambe fe akadisappear anditika pakaita vakawanda whole lot guys ivo vana maidheko vaya Christabel amene wemadheko uyu vakaita futi mafriends and they left anditi pane vanhu vakawanda vatogona kutaura panapa vakapinda vachibuda iketi uyu azosvika pavasvikapo vanhu vakamutuka vakadi vakamuti ndakabhunya ari friend akaenda mulife akabuda andi tete Mildred ava vakatopinda satete andimaona vakapinda ende mukadzi wamari dzinobuda mafika dzanobuda achitaura anditika vakapindawo mulife vakabuda andimaona vakapindawo mulife vakabuda toda kuti muone chiro muchiti henyu kwanzi chiro muchiti henyu kudii kana kuti diga isingataure chokwadi andimaona moti vanhu vese ava vagaisi vese ava guys vari wrong here guys vese chero chidzi wavengeka zvakaita sei wambotanga nevanhu vese ava vese ava vozongobuda voenda palife yemunhu guys ngataurei chokwadi mai maketeni vakamboya vakazobuda vakaenda amen patinoda kuti tionesane inini hangu cousin Rose was very loyal mukadzi yoyo was very loyal cousin Rose ndiye munhu aisara akamira navo ari one cousin Rose kudai cousin Rose asi akazosvika pakubuda akavabloka zvikiti muri vana vadiki ndoda kuti mumboshandisa pfungwa dzenyu pano idzo amene kuti idzo admin team dzepano dziripi nhasi admin team muripi paita uyai bloke zvisina nebasa resapo animaona saka guys ndoda kuti tinyatsokuonawo hedu vasikana ndoda kuti ndisvike nenyaya madosva mungapopota mukadii asi hazvichinji zvikiti chero mukatitukirira mukadii I am telling you the truth kana vanoda kunzwa chokwadi inzwai vasingadi zvazvenyizvo animaona somehow guys pane problem iripo. There's a problem. I don't know if it's a spiritual problem animaona
kana kuti iyoyo yataugwa yekunzi mental problem, I don't know, but clearly there's a problem. Guys, haugone kuita bhuru uri one social media. Yes, you can't. Haugone kuita bhuru social media. Yes, kuita uri one bhuru kuti ndinokundisa mukurova munhu wese pa social media uri one. Hazvitiki guys, hazvitiki kuchallenge munhu wese hazvitiki. That's a fact. Hazvitiki. There's a problem, guys. Tikaseka zvimwe tikadika dambudziko ritoripo. Feli mumwe wedu tinotomuda zvokutodaro. Mumwe wedu muZimbabwe munin'ina wedu anoti entertainer. But kana tichimuda tichataura chokwadi. And the one thing that I know for sure, Mwari zvaitika zvikuitika zvimwari nechinangwa. Mwari vane chinangwa zviri kuitika izvi. Mwari vane chinangwa. I'm telling you. Kwanza content chao Instagram tine content cha. Isusu tinotongozovakirawo kana dzango chawo mukurumbira sisi. Isu pana pa content aipedzi udzoke mangwana uzvizwa ushanda tine content isingatoiti inonakidza inopisa zvisingaiti. Hanoona. It's spiritual true baby mukoma wangu anoda maiti zvisingaiti. It loyal fun chaiyo baby. But muri kumunzwa zvari kutaura andisi kunyepa. There is something, guys. Kune my hidden problems tinenge tisingazivi kumasure. Then tinozongoona zvinomanifesta panyama. But the problem inenge itoriko kumasure yakatengera kumasure. Hanoona. Panobuda, trust me, she's going to be a good person, guys. Vana zvevanaka. Vana vari safe. Vana vari safe. Vana mbuya wana sekuru vari paambufi vakasiya sekuru vachitambura zviti. And even madam Mai TT vanotori nevamwe vanhu variko kumasure. Vanotoziva kuti she's wrong at most times, but vanotovada vakadaro. Vanogona kuti takutombochovha tichibhadhara renti iyoyo kuti vana varemba vakagara ipapo. Zvinogona kuitika. Kuti vanogona kutovabhadhara renti vachitenga chikafu vari ipapo. Zvinogona kuitika. Anoona. So, what am I saying? I am saying, guys, pressure yatinopa vanhu sometimes is not necessary. Leave netubobo yako. Munozati ukasangoita ukaitawo zvaunongoita kuita malife yako uchingoseparata zvinhu tu izvi, separate private life yako and social life yako. Do you know that even people won't be interested in knowing a lot of things? But the moment I come here, exactly, evidence akachema. I still remember jona life ya evidence achichema andika achizvuzvurudzwa achipinzwa mumota nemapurisa. Ndikatoyatsaona kuti mapurisa yapanda zviripo, mapurisa atengwa. I said it ipapo ndikati hayi wow, mapurisa ekuziva. Anoona the way akaitwa ipapo. Because chigame chiziva kaichi. Ndikati hayi wow, mapurisa ndekutengwa. Anditika vachida kuti anyudze munhu. Akazoti azvokuzotiza kubva kuZimbabwe ndinongo achida rinango andizivi. Anoona. Takatozomboona chifambira nyaya dzemurume yokudzoka wakafawo kwa evidence izvo. Hanoona vachiti munhu ngasungiswe totodai todzifambira todzodii. Handimoona vakafambira zvodze kwa madam boss totofambira dzokwa madam boss musikana yakunonzi vakamupa mari. Come on guys, come on. Kwanga kwakuachisana uku, kwanga kwakuitika uku palive pachena. That was not cool. That was not cool. That was not cool. Anti muri kuona ngatidzidzei vasikana, rambai muchida mai venyu, but kana vakadzoka muchaona kuti Feli anodzoka ari Feli ane chipo. Feli can be even a pastor where pamwe actually munoziva chinonakidza Mwari ka anogona kubuda tori pastor munozviziva, because ane calling yechipastor yamu. Anogona kwanza, she's got the voice nepapulpit and she's got the talent. Pamwe Mwari vakatomutsira vakamukanda imomo, imomo ndo vanodzoka achiparidza. You never know. Imomo yanogona kutobuda mukashamiswa imimika achiuya achikudza kuti vanhu vakawanda vakawana Jesu vari panguva yakaoma. Guys, kashoma kuti uri panguva yakanaka uchidya. Kati blockade sibenziri. Block maghost asi kutoma block atina kana tisinemi. Hatina na maita kudzotakudza maghost ya fuck off hamba yopela kachana. Block. Hanumana, munozati kana Mwari vakuchuza guys kana Mwari vakuchuza vanokuisa pane imwe kona kuti vakupe zvavada kuita kana kugadzirisa. As much as zvichirwadza right now, but munogona ndati muchengete mashoko angu, anogona kubuda chikusurprise.
anogona kubuda chikusurprise mufunge. Mwari ndiwo vanenge vamutora mumisa paposition iyoyo kuti ndinokubika, ndichakubika, ndichakugadzirisa uri ipapa. Uri imomo ndo ndichakugadzirisa uri. Because kana uri panze, you will not listen. Hakuna munhu akamboti firiji yakazara, vanhu vachidya zvese zvakazara zvirimo, obva oti Mwari chiri chaimufundisa. Unotendeuka kazhinji uri panguva yakaoma. Kwanzi that lady won't change. Guys, never say never. Zvinenge zviri zvedu kuti munhu asachinjika, zvinenge zviri zvedu zvevanhu. Kana zviri zvaMwari unochinja. Kana zviri zvaMwari unochinja, guys, you might not understand it, but I'm so praying and wishing kuti Mwari ndo vatanga iproject iyi vachaipedza ivo. Anmona vachapedza ivo. Saka ipapa vanhu pangu kuti muone lesson, guys, kuti ndonyaipa chimwe munozati chimwe chaita kuti kujere ukauku kusave anzi paupasta munogona kushamisika ini. Munogona makamboteerera testimony yamai yechaplain Piri, how she became a pastor, an evangelist. Makamboteerera history yavo, how she became. Vachizati ndandiri bishu runomira muchaplain Piri, vachina ndiri bishu runomira mustreet. Machinjiro akaita naMwari vakakudzai munoperegwa ini. Vachida pano chamunontaurira ini. Chichamunontaurira nezvemunyika. Kana Mwari vada kuchinja, guys, vanokuchinja. Ndikudzei. Hands I listen to it. Thank you. Anogona kudzoka acho nemumwe munhu mukashamisika, guys. Musata managere ipapo, guys. Anyway, handisi kuconvincai. Let's wait and see. Munofunga iko zvine kana makavanga nenyu yakapinda masozi. Iri isusu tagumira kumasozi atina munojereka. Iri rajere. Hasi masozi. Munoziva kuti unovharirwa na4. Unovharirwa na4. Avharirwa na4, mavharirwa na4. Munenge muri ndo panenge pachiplaya zvese zvawakaita live uchiona roho rwako ndo pazvinenge zvakuplaya sefirimu, sedrama, semovie, so zvichiplaya mumusoro mako kudai. Animona zvichiplaya mumusoro mako kudai, so semovie. Ipapa ndo panenge pane time yese. Guys, nambokudzai nyaya yaSoul masikati ngati Soul aive muurayi medha. Muurayi aiuraya zvaizikamwa. Asi nhasi hamuti munoda kufanana naSoul naPaul. Ndiye aizisaoka akasvika pakuramba asita kuda kuchichinja zita because rindikonekti zvadaita. Handisi kuti ndizvo, but nangoti possibility iripo. Possibility iripo. Hameno. Pachanongoda kuti tingone ivi ndangona soti paita malesson akawanda akadzidza akawanda, handimona akawanda malesson ende kujere kumai TT kuti tachigida Korea. Wasu unoudza mai TT kuti chigida Korea noti vakada kuleza papa yaukau uko vanitwa yese kuvane vachikilisa teletiyo ya everyday daily. Votoita chigida Korea cheche vaita vanhu votomira ukuruda soja. Utomira sisoja cheche kumira kuti handitwi iyoyo kati uchijamba urimo maso jamba kuti usurvive kujeri. Kwasane kune kuchitopindawo maganigiri, kune kuchitopindawo mabhuli anobvawo kumwe, kune kuchitopindawo makorokoza mabhuli chii zvese zvinenge zvakasangana mukati imomo. Handimaona ini handisi kutaura zvekuruvengo, handitauri zveruvengo. Ndakasiyana nevamwe munomati matauriro ake mataura zveruvengo, ini handitaura zvekuvengo, ndinotaura zvekukuonesai. Anenge achida kuteerera oteerera, anenge achida kunzwa onzwa. Anomuona? Handitaura zvinhu zveruvengo ini because handimuvenge feri. But sometimes watombobatikana kuti nechipo chine mukadzi uyu. Anomuona? Nefollowing yaanayo iyi. She can do a lot. Zvinhu zvinenge zvinoburi ko uchingoona but unenge usakwanisi kuzvitaura. Handitaure zveruvengo ini. And one thing that my prayer orders zvikiti muri pano, make sure kuti you pray for her. Handika kana muchimuda kuti Mwari vapinde mukati memwoyo wake imomo vamugadzirise varivo. Imi mamugadzirisa mukakwanisi zvokuda ivo vakamusika vamugadzirise vari ivo. Hapana chisingaiti. Hakuna chisingaiti. Hanza atovedigeo. Ndiye mulambo motamba nekujere. Kujere ndati kunoya zvikadzi zvine makorokoza zvinenge zvabva pasi pemugodha pa zvinoro zvijera kusenga masaga 50 kg nematombo. Zvokuti chikakurova chibhakera kudai
unoita kunge warohwa nechitina chiri chibhakira kumeso, vanouyawo mukati momo. Hasati jeri harizari, vanouyawo mukati momo. Unoitwa yese. So guys, inini I don't wish this. Zvaitika, I was not expecting hangu zvisi, but zvatoitika. Takutotaura zviripo. Hanimona? Takutotaura zviripo. Ende imimi vari kuharare zvikiti ndee munopota muchinoona mai venyu zvavatonzi vanoda iso motonzi vati vari papi muchitoenda kunovaonawo muchiva pawo, so that she won't give up on herself. Takanzwa kaita ichitaura tanzi she's weak. Vanobatikana zvinhu zvinonyoka pasocial media chiimajina wava mukati. Asi chandoziva hangu manje foni vanenge vanayo. Foni vanenge vanawo mukati mo. Saka zviri kusocial media mupota chimbodongorerawo. Kwai nomavisa saka tombomira tarowe vanhu kujeri. Handizozivi guys. She's got, yes, John, that's what I'm trying to say. She's going to have a lot of time to reflect now. Adam Katimomo. She's going to have a lot of time actually reflect Adam Katimomo. But the fact is, social media is a bore. Because chokadi mai social media. My blogger kawanda. I did a content wo shokwadi content. Ino zvokuti eva namuna content igara imakaziva kuti chinhu chiri pahipi content. Musanetsekana nekuti ndikutaura chinhu one every day. Mabloggers akatona nyaya iri kupisa i-content iyoyo vanototora ndo inonzi content yachona. Hanimona? Izvo zvinhu zvakaiswa. Mamwe mabloggers ari kutorekodhawo i-content to them. Hanimona? I-content to them. Manje mabloggers zvichipedza kuchaona chivideo clip chachakutenderera chako. That's content. That's content. Hanimona? Saka ameno I don't know. Hanimona? So I just pray kuti zvirambe zvakadaro vanhu varamba vachienda kunomuda vachinomubatsira chinodini. Hanimona? Isusu hedu we are not celebrating, we don't celebrate celebrate zvakaipa. It's downfall of women because mangwana tisuwo. Asi anongoza chekuti chero isusu chero ini ndikatoita nhasi. Hanimona? Ndikatoita nyaya yangu nhasi yakatofanana neiyi. Unotongoita the same. Inema here guys. Inema here. Ndikaenda kusunga nhasi nini kune vakagagwa malive. Kune vakagagwa malive. Game racho. That's the game. That's the rules of the game. Hanimona? So ndo zvanaida ngoti ndikuonese guys kuti sometimes humbleness chimodzokoredzaka. Humbleness inoendesa kuri humbleness mufunge. But vabereki vafeli, they should know what is going on. Ngavambozvitsvaga zvirikuitika pamwana. They know. They know. Haisi problem inongomuka. They know. Something is wrong. Kutangira kumasure. Kutangira kumasuro. Handimaona. Saka isu hedu guys, we don't celebrate. Tinongotaurawo tichidarika. We don't celebrate. Kuti tingatozonyatso kuti movhura waini amuntu chomwe zvangu yogati. Kuzonyatso waini tichinyatso kufarana chidoro tichinyatso kufarana iwa ndangu handizozvigoni. I can't. Hanimona? So panyaya yewedding papayana chandikufungidzira ni chakaitika ndechekudai so. Mai TT pakaita wedding semunhu anozikanwa. She thought all the big people vachauya pamuchato. Maria ndofunga muzati pakatongofamba Satani paya. Handifunga kuti Maria vaida kutoiba. Chokwadi chimwe choti Maria vaitoti vachaenda kuzodzosera kana kwabhadhagwa zvipo kumuchato. Because muna remember kune munhu anenge ari anozikanwa kumusoro kushishishi. Unenge uchitodedza vanhu vakatowanda uchiti vanhu vauye vazopinda pamuchato vauye vapemberere. Vazhinji vamwe vakauya havana kubhadhara zvipo. Vamwe vazhinji vakauya vakadididi ameno, vamwe vakapromisirwa vasina kubhadhara vakabhadhara mashoma. Ivo vachisa mari dzakawanda. I think ndo zvamwe vakatisa kuti mari ikauya ndodzosera. Hanimona? Mari ikauya ndodzosera. But
hazvina kuzobuda nenzira iyoyo. Ndopakatanga maproblems ese emara ndopakatanga maproblems emara. Unaona, ndikutaura muKristini kuti munyatsokuona ndopakatangira maproblem emari ipapa. Unaona, because I think she thought kuti pachauya vanhu unosakana kuti public figure unoexpect kuti kuchauyawo vanhu vane mari dzavo vese vozozanana vakawanda, and most people they didn't come. Vamwe vakauya sakwaya vasina mari dzedze dzinoshamisa. Then pakatangira zvinizvi. But anyway, zvakatoitika. Unaona, zvakatongoitika. Isusu hedu madiaries angu pano, madiaries we don't celebrate. Madiaries we don't celebrate. Yes, we are allowed to comment tichidarika, but we don't celebrate. We don't, because we are also in a glass house. Ndakambokudzai mangwana chino mukachiri kwangu ndisina mhosva akujera kuenderana nemhosva chete, ndisina mhosva ndokwandiri ndinoita a victim of circumstance guys. Ndo kwandiri ndinoenda kamira nevanhu vaba ndototogwawo kana yobuda kwamuri toda kuti dzisimeli vakaba kujere kuzere vanhu vari innocent vakazara. Saka ina hangu inini hangu ndakazvimirira ini handigone kucelebrate because ndofamba guys, ndiri hasla, handi hasla amunobabaridza vanhu kuti ndohla. Anoona asi madhira ako imomo pane dhiri pega pega guys, pane jeri kumashure. Every deal raunoita pane jeri. Aiwa inanda kuti zvokuti deserves i-brand dzako, you are allowed, you are entitled to your own opinion my sister, and I'm also entitled to mine. Iwe netakasiyana. And as I said kuna kolamba kuti you are allowed to celebrate because makadirwa. Anoona takatosiyana tivanhu kuti vakasiyana. Inga ndiri kupa marize zangu andikudza kuti handigoni celebrate. Iwewo you can celebrate because ukasungwa nhasi and unogona kutoda ujere ukadzoka tisina mbozviziva kuti waenda ujere iwewe. Anoona, but inini ndiri muglass house. That's what I'm trying to say. Ndiri muglass house. Ndikaseka pano zvikauya kwangu ndinokuudzai munogona kutora clip iyo ino kuti akusimere apa ava zviri kuitika pastitumu. It's a lesson saka ndiri kutodzidza. Inonotogonza musimaisika references up. Same people imimi ndimunodaro ndivo munobva matanga kuchapati. So it's only right, inini ndakazvimira, it's only right for me to comment zvandokwanisa kukomerana kuditaura but not to laugh. Ini ndakazvimirira inini hangu, handina kuti imi musadaro. Get me right, ndati inini ndakazvimirira, but imimi you are allowed kuti yamuda kuita riti because vamwe vacho makadirwa mari, vamwe vacho makatukwa, handitika vamwe vacho makaitirwa zvakasiyana. Saka you are allowed and no one is stopping you. Muninzwisise, no one is stopping you. Ini ndozombokanganwa kuti ndozomboningirira, ndakambokonana nevamwe vanhu, ndozomborivara kaina ndichati kuregerera and handigoni kuchengeta magiraji. Zvaitika nhasi mira ndikudzira nyika nhasi makuseni. Nhasi makuseni ndokanganwa kaini kuti ndakamboita mafurufurufuru manzi amenoka hanimaona makuseni ndinushu ndikuona ndikutoreona angutoscroll hangu paFacebook ndaona chimwe chivideo chakaiswa papatricia uko mazimba pakaiswa Ketina, pakaiswa Loveness, pakaiswa Swaga pachikona apo, pakaiswa Madam Boss, pakaiswa Mai TT, pakaiswa Bishop. Vari kudzidza mene chimusic chakachiimbwa vanhu vachitamba ipapo zvabva zvaita kumechesaniswa kuti vari kutamba song iyoyo but haisiriyo song yavaitamba. Ndikwakotoka zvimaclip zvavaitambawo somewhere else bva zvaunganidzwa bva zvaitwa chinhu one. Ndafanga kuseka musi chakachingori kuitwa so funny, so chachingori funny so ndinchi ndadomburuka ndakuseka mazimba akaoma. Anoona nditoti Swaga apedza masports. Anoona ndabva nditobva paya kudai so hameno changoni ndabva ndakonodhumana naBishop paya vari palive wo vachita live mozainodzi ndakangama zvokuti inandizivi kuti vanotora social media zvokutodaro zvokutoita serious naye zvokutoita tipika. Anoona takojera kachitokotokana nhasi makana toseka totokana nhasi next month takutoseka tombobhlokana towanblokana tozvatongoita. Anoona ndabva pepena tokangama ndikudai ndikuona Bishop vaya vaposti vavo vari kusekana naye handika ndamhanya ndiri kuona vari kuita live yangu but ndangosvika handa kuziva tinongotaura nezvei but vakachikorodza musodzi indobva ndada kusvika chivasetsa ndikati muri kuchema ine munoona vhidhiyo yenyu uko kune vhidhiyo yase yakandoko ito saka ivo ndifanira kubata komenti yangu. Hanoona minotonga chichemei mai wee ndazotukwa kuseni guys
ndazotukwa vabva vasiya levhi yavo kwachima ndizoti chii handisi zvikadzi mainge ipana ndikuona ipano iminaini ndakatimakani makadzedzedza kuti ipasiyorija inge zvini zvokurumidza kuita makuregerera magiraji ana mamoyo futi anoona atichengeti magiraji utotiwo zviri kudaka hama musingabhauye panapauya pana kuzodika ndakuonawo muri palaivhu asi mazvitora nenzira isiri iyo here yai vhidhiyo iyoyo ndenda asingazivi vhidhiyo yakazotogwa ndeutisina kutozosirei ndikati aiwa asi mukutora vhidhiyo handisi kutotaura out of kuseka like sarcasm haisi ndinatokubloka ndikati mirei musati mandibloka mirei ndatokubloka inini ndikuruze kubloka guys ngati zvokubloka ngati kubatangire kubloka ndikamanya kunobaya block button guys anobodza vedu kuti vasosora chimokuta magara ndobaya block button he makazodii makazodai mukati pane paipa vakambotara zvinyadzi paipai vachita zvinyadzi namatigimu kuuraya. I don't think so. They are confronted because you might you could never run Uraya and namatigimu that you go on to change. Because then namatigimu can be other things, but Uraya, it's a no. Talk about anti-battery pap. Bakavaka popota bakavide vamachiti akayakuzibaba ndakurova au yekuzibaba kuda kucha ground view vamene vakatsa bino kwa chitoda kurova kanibona vanoti ndingokupiya attention ndokuti mutsvaga kuda kuza pejerusalem bana kuvanyarara izvo vakabatirira zvinhu zviyeme dai mwana vakabatirira mai mwana kutokodzira zvapa social media tutukana na kitinasi ngona titatose tutukana na sabine ngona titumbosangana tumboseka mumalife tubloka tutukana kuti zvachera hata kuzati vakatobatirira mai mwana zvizvo zviya zvakazvipa hatupa zvikatoda kutokubloka ino ndikati mirai musati mirai nditomanya kubloka ini but amanya ndikanoti block saka ndasagona kubatira chikumbu guys. You should know that by now. Andigone handisi munhu anogona kubatira magiraji andigone aiwa ndiri munhu asingagona kubatira magiraji anomona ndosanyona kuti magosa munombotuka anombotuka panapa mangwana munoona vadzoka futi panotakuseka tichingodaro zvenyu because tichingoti ndogembere pasocial media zvani ndogembere racho iri mumboti wani achablota aiblokwa kuti aizichi anomona ndogembere pasocial media but anyway mama kana muchazana chiklipu chayako kwaiwa ndo social media azvitogwe serious mama vakoma tiye tichitongotamba papaipa ndatongoenda ndakambozoti ndaenda kokuona ndikati nganishe enthusiast saka sizime ndaona uko ndakuziva kuti zviri kureve but anyway guys ndo machale mazuva atoyashuwa mazondamanyira mirai musati pandibloka mirai ndakatokubloka inini mirai nimanye ndamanya kunoti bhodi kati panozoona tovabloka kudhara pavazobloka aiwa ndatobloka inini dha social media tozatongotamba nhasi totukana mangwana tikau tunoendapo nhasi totukana namazuva ndo gemu repasocial media hakuna nombozitochengeta ngeraiti hakuna nombozozvitora serious kuti wakazondituka pasi saka ndakato hakuna mona vana kima navari kukonzera vana kima vakambona titikire chekwa tichituka dhiri sikunesikati but tinongozosekana kuti kasangana muconversation akangodawo kusekana ndongosekawo ndotobatsirira chigubuti gore riya ukamba handisi munhu akanga atizvigoni inangu handizvigoni haiwa ndingatadzi kupinda ndenga negiraji remunhu andisingazivi kana nefa handatupa kuse ndakona kubloka izvo makadivenga makatotadza makatokatipaklipei ndikati tui saka anyway guys ndonyaya ndaida kuti tingotaurawo hedu hakuna giraji kutamba chete tichingoenda isi kungotamba tichingofamba tichingotukwa tichingoseka tichingofamba tichingotukana topindura umwe musi andokuignore musi ndokupindura umwe musi vangati tosangana totegana ndo facebook hatingaiti magiraji kuti hatizivani zvezvo hatitozivani ndena yakatofanana neyamai vako mufunge nove uyu vari kuti achitodzituka mozoda kutotuka munhu akadai so ushu ighost tototuka munhu akadai so oti makandituka saka ndatega tivena tomubloka anoona. So guys tapedza hedu takuenda asi ndapa analysis zangu. I hope hapana munhu abatikana hanzi nhasi mawana content tatiwana content todagorega wana content seiyo nyaya iyo iri kupisa hati content ndo iri kupisa saka totowana content nayo zvekuzoregerera ikuwana content naiwe totoda content zvozvimakana kaya zvimwe totomanya zvenazvo ndo content yacho ndo content
Tell content zvene kuti kuregerere kuti ite content to izvo zvikatoita unitegi kuita chimwe chipetopamba naye no content handitoona tawana content nayo kuti mangwana zvitorwa zvitotopamba zvedazvo. So guys, as that's the story trending. That's the story trending. Mufunge those story trader mufunge kapana kana nyaya sisi we tano wakuru we adults titoni vana mbuya vana vakuru atitoiti take nevana zvedu we don't atitomboiti take nevana kana kungoti kuri mwana mudiki unokuonesa kwakakurira nezvaunhu waunenge uchingoita pavanhu ukuti unenge uchingoita pavanhu anomaona. Saka haisi nyaya guys yatopfuura. Kim ndikuona kudayira not in a bad way child, not in a bad way munin'ina ungatozo not in a bad way ungatozotsama ukatogumbuka iwa uri mwana funge utori mwana not in a bad way ndachingopa zvangu example because ndakuona haisi nyaya kufara zvinhu anomaona. So guys inda kuinda taianalyze nyaya taiona apashaya kwachati yazodai kwaitwa by SIS MELLY yazodai but ndachingotara chokwadi kuti ndimoona kuti pattern yakatanga kumasure, pattern yakatangira kumasure uku but people did not see it. Andimoona they did not see it. Taingoti wow tichimwenda takadaro hakuna munhu akanga azviona antimazviona but anyway ndopatiri tambona matirawo nyashawo nekungotiwo munhu adzoka achinja mwari dzimwe nokupinza ipapo kuti zviri kufamba sei andimoona. Saka guys imwe usiku hwakanaka mangwana yeholiday toswera tese futi Saturday toswera tese futi Sunday toswera tese futi iholiday handika it's a long holiday andimoona long weekend. Saka tinge tiripo move neusiku hwakanaka ndinombodira rujere handizivi kana akazobatwa but akanga achinzaonekwa somewhere handizivi takazobatwa here handisivi hanzi akandi wait for behind takaenda unoti vanobuda here havabudi haabudi update yenda unozani ndikutambura kutotsvaga even ndakati vanhamba dzaziyembe uya ndikutambura kudziwa kuti vadavire mafoni unoziva handitoziva ndichatoziva sei ndikutambura hameno tindoita sei kana mine plan guys munazondipawo tindoita sei tambura mafoni ayo ndakambonzi president vari kunze kwenyika havapo chichi iko zvino mafoni kuda akadoiswa pachinhingikiri haachadaviriki amen. Ndakatozipiwa nhamba ndikakumbira nhamba dzanhingikiri ndikadzitsvaga hanzi next week ndikadzitsvaga nhamba dzachona ndinadzo but hadzidarigwi mushauri zviri kufamba sei. Alright guys ndokubatai tobasana late.